Ah, vana mbuya vanofara mama. Vana mbuya ii vane rudo. Ah, Nasekuru. kunyanya sekuru. Ya. Aiwa, handipai vakanditi vakanditi vakanditora vachindienda kuchikoro. Ndobva ndadzidza kusvika grade 5. Ndobva vati ah, ndobva pangozoshaikwa mari ka. Zvikanzi ako uchaitei nhai muzukuru? Ndikati Zvazvaoma. ah, zvazvaoma ndikati ah, zvikanzi ah, ndikati kokutsvaga zvekuita sei? Zvokuti uite. Eh. Ndikati aiwa ka ndozvatinonzwisisa kana kuti ndandangongwarira ngwarira ka. Vananzi sekumombe. Wakangwara ka. Aiwa, ndakadzifudza mombe, ndakatanga kudzifudza dziri 10 kusvika dzapinda mu 100 something. Ah. Ah, dai pasina chirwere chemvura yegore rakapera iyi. Ah, mombe dzadzani kwasara 40 chete iko zvino Kubva mu 100. kubva mu 100. Saka manje nyaya yaitika momsika. Pamwe pacho zvinonzi mama mwanangu. Oti moms wakutora zvechirungu kwausiri, wakuuya nechirungu kunoku kumaruzevha wakutora chirudzi chisiri chako mama. Zvofanira kungosiyana Ndochivanhu uka chedu. nekwandiri nyangwe tiri kumusha mama but zvofanira kungosiyana alright. Right moms nyaya yandauya nayo ka. Handinoziva sekuru nditicha. Saka sekuru ndasina kuudze. Gogo aticha ka. Oh, Vanoticha ma ECD. nhema dzako. Aikazve Inga Mwari vakanaka. Havana kunakira gogo chete ka. Vakanakira neniwo ka. Pakudii? Ah, moms. Ede, banzere mwanangu. Ah, ah, ndokudze handi sekuru pakutsvagwa munhu anoita zvekusuka matoilets kuita sei pachi pachikoro. Alright, Sekuru ndokufunga kuti pachikoro. ah, ndine muzukuru wangu andodisa anoza sekuru anondifarira kaini Yes. semuzukuru wangu ndogona kaini. Kana Zvikanzi vagara muzukuru wangu chikoro anogona zvese. Zvikanzi ndinoda kuti aita sei auye panapa ndobva vataura naheadmaster. Pawakangobva chete kumatriplets pawakabva kukwira airport papaya mai manje apa. Ah, Konzi kutripi. Trip. Ipapo sekuru achibva atongosvika achitongonditora achiti muzukuru kuyi kwabuda kwamuka basa uku kwedu anditika. Ndopandakandonosvika ndichinoona headmaster. Ndobva ndapinda maprivilege ani edu. Zvikanzoni Konzi private mwanangu. oh, ipapo tapinda ipapo handitika taita maprivilege edu sorry maprivate edu iwayo. Ndobva wanditi basa riri panapa ndere cut up. Pota uchiita sei? Uchicleana manje matoilet. Ndobasa randakaudzwa naheadmaster. Hanzi cut up kani. Saka ini ndakabva ndarifarira. Ah, moms makunyanyondigadzirisa Alright, moms. chitaura mwanangu Mwana ke. ndateerera. Ini zvandakadzidzawo kuchikoro ne moms. Ndizvozvo mwanangu asi pamwe pacho uri kuresva. Alright, but ndakadzidza moms. Ndizvozvo. Sekuru vangu nditicha. Ndozvavaikudzidzisa. Saka ndobva ndarifarira basa ripi? Basa riya riya. Hamusura neizvozvo ndakato Ndiri kuzviona. toroneka eka semunhu akunoshanda pachi pachikoro. Saka headmaster vakandipa dowa birth nechitupa. Vandida ndinotora birth nechitupa. Ndakatanga kushungurudzika. Ndoriwana kupi? Ndobva ndazofunga Shungurudzika ndobva ndazofunga ndine kamari kangu kana ndakafudza mombe kwasekuru kana ndakachengeta. Ndikati handogona kuita sei? Sekuru anogona kuita madhiri ekuti ndikwanise kuwana birth nechitupa kune vanhu vanogona kutengesa vanenge vanazvo. Kutengesa izvi. Birth nechitupa ka ndotorawo chiva cha choita changu. Hazvitengeswi mwanangu. Izvo ndo pandakatozodzwa nasekuru. Sekuru ndo vakazondiudza kuti aiwa zvitengeswe chienda unotora chi chienda unotora birth rako nechitupa kuna mama. Saka mbuya ndo vakandipa grocery vakatonopa mama vako. Unotori grocery. Ndopandakabva ndati bezu. Ndobva ndanosvika kwana Gogasi uko. Handiti ndasvika kwana Gogasi ndobva ndati ah, ndikusvika mama havapo. Ndikati ko mama uri kupi? Zvikanzi ah, mama wako akatizira. Ndikati ko mama musi vakazotizira vakatizira kutizira ndokupi ikoko? Ndakaroorwa ini kwete kutizira. Inda vachitaura wrong information kwauri so vanhu ivava. Ah, ndakunzwa kuti anzi makatizira zvoti ipapo ndaito ndikati vakatizira kupi kanzi amheno kuseri kupi uku ndopa ndakutsvagai ndikaita sei Ndakawanikwa ndikakuona. mwanangu. Oh, makawanikwa? Ah, inga zvakanaka. Saka nezuro ago kwakatonditambira nemufaro ndopakandiudza zvese. Ndopandabva ndamukira kuseni chaiko chaiko ndopandadarika kumadhibhasi ari kuseri uko. Madhibhasi saka ndakurasika kwana ndaudzwa kwacho ndarasika kusvika ndazosangana nemumwe mukomana so ndandidhailota kanzi aiwa iwewe soka. Konzi kudirector. Moms ndada kushanda pachikoro kuti ndipote ndichirespondiwa nechi nevana. Ndambokudza taura zvaunokwanisa ichi kunonzi kurespectwa. Oh aiwa no problem mama. Asi saka ndatozotora bheti rangu kuti mutonipa ndoti dha nhasi izvezvi. Zondipira ndonorara ndatosvika kwana sekuru. Asi wanga wakambondichengetesa kai. Handanzi ndiyo ndizotora kwamuri bheti rangu mama. Wakazotorwa sengwa nani? Bheti racho saka riri kupi? Tototanga toenda totoenda mangwana kumaofisi. Kumaofisi ita unonzvaki? Kunotora bheti ikoko. Aiwa mama. Hanzi ndimunaro bheti iroro. Ko makazovapirei maofisi acho nhai mama munochengeterwa nevamwe nemaofisi. Ayewa. Maofisi okuchengetera imi hamugoni kuzvichengetera mega mama. Handichengeteri Ah, kani mom's nhaiwe. Totomukira Momana. toenda tono tono applya kutora bheti rako totora bheti. Ko kuapply tiita kuapply chi? Nechitupa kuti uwane birth certificate rako iwe. Birth rangu rakuappliwa futi. Ah. Aiwa uchazozviona mangwana kana tichinge taenda ikoko. Momzi futi. Apa totanga tambomirira baba vako ah? vouya. Ndikakasa kuzoma titomirirani? Tomirira baba. But mama makanyatsotaura ngwa. Kuti chii? Mukati zvoni baba vangu inini vakakuramba vachiti aiwa ndichiri mudiki muri mukuru kwavari nekure. Ehezve. Saka mazotaurira navo sei? Ah, iwe handisi kutaura zvakababa kako karombe kaya ini ndikutotaura zvababa vandigere navo panapa ini. Ndingataura zvakachongwe zvisina nemusoro wese uko. Saka makura kuti mukabva pana mukaenda apa ndibaba vangu. Mukabva panapa ah, ndibaba vangu. Vese ndakuona munhu avo ndibaba vangu. Iwe chero zvandiri kukuudza kubva apa kuenda apa kwekuita sei ini handidi zvekutaura newe zvisina musoro wese dzingirira huku iyo utobata tiwane muriwo kutodya iwe kudzingirira ndikudzingirira but ndoda kuziva kuti vana baba vangu asi vawane here nemoms ah, iwe uchangosvika iwe handidi uchangosvika gosa renyu ah. rabva kuna gogo eh, dzingirira huku ah, vatoita basa zvavo vatondirangarira zvavo kungotaura basa rose uyu mwana uyu zvakaoma Sabhuku akatumira akatumira munhu kakuti adaidzire nhau yemusangano. Makaunzwa? Eya, hoo musangano uya? Eh. Kwavazobudirira? Ya, vanzi mangwana kutobudirira saka. Votoenda. Haiwa, haiwa, hako ndekwedu zvaimi mungazvinetseri. Namutunga muri pano pamba hako ndekwedu zvoko. Ndazoenda ndotora kuzonokolekta mari dzangu dzeya dzeraundi zvinhu zvatakatengerana. Oh, ya ya. Ah, ndiko ah, tichatowana vanyangu nemwe. Mamuka sei ma? Mamuka, wamuka sei? Mamuka. Kubva zveya panda kumutsa wangorara. Ah. Ko vanenge vachi vanenge vari piko zvetinokona munhu otokanga zvara kudai vanenge vari vanyaro baba akafambisa stereki kwaakabva nezuro paya. Kuna ah. mufambo uko. Saka ndaona dzita sekuti dzina makanga zvese ng'ombe. Aitori nenyaya yake yakauya nayo. Izvi. Anzi anoda toriswa bhethi. Bhethi? Eh. Hana bhethi? Eh, bhethi haana kwanga achitoriswa nani kubva ari mudiki pofaya. Saka atouya nenyaya iyoyo. Changa changa rirume rakadero rinoshaiwa bhethi remukomana wakada kuda asina bhethi makurewa. Ah. Bhethi handirotorwa mwana achiri rusawa. Ko makachakatadza kuti vanhu mugadzire mwana. Zvambofungwa naniko zvenyu nhai baba? Hapana aitombozvifunga kana nekuda kuzogara kwaakanga ari kwabhudhi uko. Handina kana kumbobvira ndakatozvifunga. Ndatozozvifunga touya akutotaura nyaya yacho ndati ah saka ndandakaputirwa naye. Tese vanhu vakuru mwana pangu ada akatora bhethi kare. Saka ndachitoda kuti mutondibatsirawo. Eh. Kunotoresa bhethi rake mwana. Kubatsira ini ndichitore ndichitoresa ndiri ini handitorese zvitupa zve aiwa eh. ndikureva kuti toenda naye mimomira kamuri baba vake. Ah! Saizvozvo. Ah! Ah! Sani? Sababa vake ati magara izvo haya kana kana izvo handi ah, muda kuti ndipinde mujere? Ah. Nditore mwana wamwe munhu ati mwana wangu. Masungiswa naniko? Aiwa inini ndine senemu yake une senemu yake. Eh, saka muda kuti nditore mwana wamwe munhu ati wange. Paya pangu aungobatsira kwete uku kwandau kumakwa kumapiriviri uku. Anozviziva ndini nezvitsvake kuti azodii. Pane panoshanda kuti chinoziva ivhu kuti mwana wangu unorwara pane pezvinoshanda. Apa apa hazvibetseri nokuti kuti munhu mwana umwe munhu ko muridzi wake akauya akati kwandauzotora chitupa indatoresa munhu aiyo kana iyo ndasarenda handizvikwanisi izvezvo. Ehe haangakura zvake nyakuti dzikatsvaira pasi kudai. Hai izvi handiti. Hatina kutenderana zvebheti nezvechitupa takatenderana zvediso. Samundu dzese ndomutosa sei kana imi musipo? Haiwa munoziva kuti imi mwana haasi ari kurudzi rwangu haasi wedzinza rangu. Nyangwe ipo hama dzangu dzizozvinzwa kuti kwanzi he ndakazondotoresa mwana ukasiri wangu chitupa zvese asi ena anga achinzi ndewangu aiwawo madai takatotoresa kudhara. Zvino izvi zvaizvi handingazvikwanisi nokuti mangwana inondidzokera yazondidzokera nguva ndinzi ndakaba mwana. Zvine machapters azvo zveshe. Yazoshata kana yatiridza kuna tiye muridzi wemwana akazouya manje ndoti kwai ndakaba mwana kenyu. Izvi hazvina nombozvitsvaga. Kubhedhenura mabhuku azvona hapatorina. Kunze kwekutoti imimi kana muchinge makutanga henyu kuzoshambadza shambadza kwamenge muri pamwe ndokutoti zvibude. Inini wachona apa ende futi hapana mutombozviziva kuti mwana uyu haasi wenyu. Aiwa rina manyanga riputirwi iye baba vake vari kekundi vanosimudza mhepo. Ndovatsvaka uku kunguvai nhai. Aiwo mhepo inosumuka ikoko kana iye mwana wako iwe unogona kuzoita zvimwe. Uyo munhu akandiramba kare iri nhumbu. Ah, wakaramba iri nhumbu ka asi ropa rake ndire iropa dzinza rake. Izvezvo hatombozivi kwakangomupa. Aiwa takavo nyarara ndikurondedzere kune mwana uyayo wokwavabvucheko kwavapabvuche paya. Eh. Yabozve. Wakarerwa rikaite dana akaita akaita dhokotera asi zvakati mweya wasumuka Ah. wakango zvakangokwidza hope kunani ndokusiya vaya vakamurera. Kungoeresa zvimwe zvinhu zvisina Ah, kune zvinoereseka Ah. kune zvinoereseka izvi hazviereseki Ine haisi ngozi kai zvinototevenza. iyo unenge achi zvinoita hayi zvezvokwadi koko hayi kana Zvamunenge musitorinawo dhiri. Ah, mungandisengeza dandarina masvosve Musadaro imi. zvandikati Samundiudza kuti ndopandichatanga kuti simuka kumbotanga kunotsvakana nekwaari baba vake ndozotanga kuti dzana nokuti ah, musada kundiomesera imi isu takanga takatenderana kubva tichitanga kuwanana pane zvatikatenderana zvamabhete hayi handina kubabata nyaya iyo zvinobhowa kema hamuna sekuru haana sekuru sekuru kuita seiko ndova ndogara nave haya kunana sekuru vachona motamba nyaya ndogara nasekuru here ini kandogara naye hamuzive here kunana sekuru mofanira kutoshandisa kodzero dzenyu sababa haiwa Ah. kodzero dzinoshanda pazvinhu zvangu Aiwa, Uyu asati ari mwana wangu, zvodarika hayi. izvozvizvi aa papa nditi Ah, ndozvandisinga hayi nyange ukamira nomusoro apa handiti zvinotobhowa saka mondizati haa ngazvibhowazvo samondiperekedza zvotonovatarisa baba vacho kuperekedzani Imi- ndigobva ndichirobwa nesvimbo pagoti pangu ndichidzingirirwa imurimi munenge mune mwana wake haiwa ikoko handindi mungoda kungotyoza nebasa rese Ai, ai, pane zvendinotya pane zvendisingadi zvendisingadi nezvinhu izvozvozvo apa tingakonana here handidi ah kuti ndipinde mudziva rine ngwena dziva rine ngwena rekupiko ramunotaura Ah. imi ndatoona mwezva wegarwe izvo ini ndondopinda manje handiti Ah. ndidi dai tatopedza No, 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 kuronga no. nyaya dzedu tatopedza sababa namai Ah, tingaronga zvimwe kana tatatoronga zvekugadheni kwangu kugadheni kuita seko kana zvekutengesa bhushumani iya ndatoona ndakati titebvisa gore Ah. kwete izvezvo hai nada ndaramba pachikuti chero mwana wacho anenge achinzwa zvamuri kutaura izvo zvandanototi baba vari kutondiramba aiwa dene yandisingamudika Ah. ndaida ndisingambotaura Akura. but apa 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 akura kamwana ehe kukura uno wakura apa pekuita seko Ah. Pachisviniro apo ndopandakoniwa papa handidi kuiswa pamukodo unoziva uri kudai Ah, Eh, panobaiwa ng'ombe nokubaiwa muchiso paya pokuti inenge yakangoti kwakwakwa ikwanisi kubva pepapo Ah. iri parumana nzombe apa ndipadi apa handipagoni Ah, mosaka mandiperekedza handidi aizve kunotimanikidzireko zvandisingakwanisi ndozvandisingadi zvokuti ndotaura nemunhu ane Wosaka woti, kwake iwe iwe une zvausingadi ini ndoita zvaunoda iwe musandigumbura mhanini dai anga ari mwana musikana izvezvizvi auya kuzoroorwa panapa nemazimari manga musingamatambiri manga musingachaji vakuwasha vauya ni Ah, nyange rinenge yakaita se Ah, samatauri andaitawo uyu mwana uyu uneka zvichangozedza runyere kubva vangozondosvika ndaiva ndikati imhosva futi nhandingakwanisi ndingamurooresa ini ah, imi Eh, musati iwe watitsvaga hama dzake indangondomiravo zvangu kana ndawana pandapuwawo ndipapo kana vairega ah, vangoregawo indanofana nomunhu vangodi wangaita sasekuru vaita chiredzwa vangoreravo mwana Ah, kwete kutoti ndaitozomira kuti ndirovodza hai kana iri mari chai chaiyo haiwa iwe watozopa iwe iwo kana watetwa murefu wawangoda wangonipawo handaitapa mondiudza ti iri mari yauya pamoiramba here Ah, zvasviswa mendiri ndinotora kuita sekuti hamundi hamuzoidye mari yachona apa mukomana izvezvizvi auya nemazimari panapa momaramba kuda kuonotoresa chitupa chete Kwakandirigire mhosva. Unotaura zvakanaka ko akaite mhosva akaponda munhu toti waponda munhu yauya pano ndogamuchira mhosva yache mutadza Ah, nditi zvakadare. neugamuchira aiwa handimandidzuza zvandisingakwanisi ndombotode ndapawa nenzara mama mbotombonditsire sviti mbosviti ho bhichani ndimborupisa pauro pangu zvinhepesi murinzwa zvindotaura Eh? Ndari mazowirirana kuti kudini nenyaya yangu namoms. Pano wambotobvunza toti zvakuti zvakuti kungouya tungoita fanika sokuti isenzi iri mumwezha inongomanya ichingotodarika. Inyaya hombe ke yandiri kutaura naye baba. Hombe kunani? Nyaya yechitupa changu. Saka ihombe kunani? Ndopandokubvunza kuti mawirana kuti kudiko namoms. Iwe vabvunze zvavo unobvunzeni hanti makatanga mataura namai ako saka ndiwo ungataura kuti ndichikurupirira nyaya yacho kuti taurirane papi. Ndikubvunza imimi baba. Aa aa handibvunzi zvakadaro taura nobvunza mai vako. Nhai baba. Ndokwayasvika here ndikubvunza ndondoda chitupa ndinoda kuenda kubasa kana baba. Iwe tera ndakudzivisa enda kubasa here? Indazvo. Ndakubata ndikudzivisa enda kubasa here? Ndakubata. Asi kaparoda chitupa. Wakatuma ani? Hanti wakatuma mai vako tozotaura nini? Ndopandiri kubvunza. Wakatuma ndiwo unofanirwa kuwa mhinduro kwaari. Ah, baba. Wozouya kwendiri inini munhu wawakatumira kwendiri ndoya ndokupa mhinduro manje. Wawakatuma ndofanirwa kuti uwane mhinduro kubva kwaari. Taura namai vako ndo vane mhinduro. Aiwa, ndosati ndakuzouya ini ndega kwamuri baba. Aiwe, iwe. Mai vako vakati kudii? Ah, ndoda kunzwa kwamuri. Aa, ndati mai vako vakati kudini? Zvandakavapindura vakati kudini? Mai vangu hapana nokuti nyaya yakangomira. Akapasina hapana. Yakangomira ka kwamuri imi baba. Kumira kuti kudini? Ndakavabudza zvandakavabudza ka. Vakakudza kuti kudini? Tsanangura zvavakakudza. Ah, inda kuti ngoudza imi noti kubasa kwangu kudiwa chitupa Ah, nebhegi. inda kubasa kwako inda ndokuzivisa ini. Inda kubasa. Ndara apa mama wangu vakagumbuka maita sei? Havabvunzi izvi. Ungabvunze ini. Vabvunze kuti mama maitwa sei? Ko kana vachihwa zino? Pamwambiro wavo vaiti zvakanaka. Pamakasi vati vabvunza kana tinoda kuchipatara tinosunga ngoro timanye navo pachipatara. Vabvunze kuti vanonzwei. Kauchichida ida hako. Kauchida chitupa ida. Wanzi usadana nechitupa. Ndinochida. Nda. Ndodzokera mangwana kai. Dzokera. Ndatoenda kubasa izvezvi saka ndikutoda chitupa. Ndautondoshanda hariko ukatondoshanda avo mukati ungatiza zviri nani unogona kuwana zvinokubatsira. Saka chinhu changonimisa izvozvo kushanda zveshuwa. Chinhu chatongonimisa chitupa ndosati ndatouya kwa. Kendi ndinogadzira zvitupa here? Ini ndazve kune zvitupa kwacho ndogadzira zvitupa here? Kuzosati kwai ndini ndinogadzira zvitupa kani? Ndakatori muchika. Muromo wako uyo togona kuwatosa. Toita gumira kadla vaviri zve. Ndokwayasvika nenyaya. Bata muromo wako. Ndoziva munhu unotaura naye. Ndosandi kutaura nemi ka baba. Ndati ziva munhu unotaura naye kuti he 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 kuti oda kutondizemwere. Hmm? Andikuziva ndosandi kutaura nemi baba. Handiwanza chikora kuti togona kuwatosa pa waridzwa. Ah. Zveshuwa tinowa. Mm. Eh. Ende pauri we ndokwana hauna zvaungambondita. Eh. Sando zvamaita mama vangu. Ah. Handichadi kunzwa uchitaura ndichitaura namai vako. Ah ndikubvunza ndozvamaita mama vako vakagumbuka. Chitaura namai vako. Oh mama vako vakagumbuka. Eh. Ya, neniwo ndagumbuka. Asi ndima wagumbuza. Haiwa, iwe haungandibvunzi izvezvi. Hanti wabvunza kuti mama vako vakagumbuka. Iniwo ndagumbukawo. Saka mai vako vagumbuka, ini ndagumbuka. Saka manje mese mukagumbuka zvechitupa zvangu zvozobuda here? Inda kuhofisi ndokunotorwa zvitupa pana hapana unotora zvitupa inda kuhofisi kuhofisi kwacho andiri kuda baba namhama ah! sarwara uchibereka ana mai vako ah. Baba takuendesa. Ah, but motokasira ka. Motoziva kuti mota yagwekwerera inokasira. Saka munofanira kuti mumanye mokasira mutosvika. Ndotora fanga titozoti mbombombo matodzoka. Asi eh. ndasiya ndabika rice. Ah, zveraisi here? Haini rice zvangu. Ah, ni rice handinyanzi kurifarira zvangu. Ah, aizvo mungangozvinetsa handichazonayo kutamba. Ah. Musazofa nenzara. Mukaka uya Ah, zvokufanidzira kuda kachiripo changondiurayavo kana ikaita semari yacho yaingondibatawo musipo haa ah, nzara yaingambondiva munhu kafa pamba pake motondiseferawo mukaka baba kana mapedza kundisefera mukaka pane ndiro dzandasiya kukitchen modzitora mondisirawo mubhaketi dzogara dziri koko wazaa ndozouya ndichidzisuka kana tadzoka mondibvisirawo mufushwa wandasiya uri pamusoro pechitanganare umwe ndauisa mungoro uko saka mozongondisirawo panzvimbo imwe chete zvese hamungondiitirawo baba ndodzoka asi ratova basa kutoti ndopewa kana ungasindirongera basa rese toti kwanzi hodai hodai asi hauchadzoki kana kana kubatsirana baba haiwa ini handiti mabatsirwo ndine zvangu zvendoita kwete zvoti unganditi huku kuti ndikwadzi Muchurukudzi wazviziva haiwa chadzikasavharirwa vukovo bwose ndakauraya hwese namakoro hapachina chunhu apa. Mondidzingirawo pamuriwo paya. Ndorisa huku. Kumbarisa huku dzakutonzi haa kemai mundiona vose keni. Pane mufushwa wangu. Dzangu hadzina kudongorerana keni. Kumba nditi ah risa huku zere rangu rindirise huku ini. Handisi kuti kwanzi kudzinga huku kuvharira huku ndikuti kudzinga huku dzisandidyira muriwo dzinoteta teta muriwo wangu uchizorasika. Haa makosiya makatoisa mumba dzatowana chikafu nyange ukadyiwa une basa remufuta. Muriwo zero garden ko. Waida wako unongochengetedza muriwo wako chete haana ndichengeti huku ini. Kung'ombe kuhuku kung'ombe kuhuku iwe unondibata sekuti dzangu dzakadongorera ka. Mazongondivharirawo dhoro kukicheni. Ah, iwe inda uchinditadza ndiri mwana wekireshi ndingatadza kuvhara dhoo ini. Baba ndakumboenda kutora chitupa tangoenda namama. Ndanda kudzivisa kani. Ndotora chitupa chacho. Ndosvika tosvikira nyaya yacho naye baba. Ah, iwe. Usataura zvinotaura nemwana wako. Plus zviti eh ndandotora chitupa ini. Eh wakatomira kutodai. Ndi munhu urudzi anti munhu unoto unoitavo zvekudai kuti ah ndo zvinoita mwana. Unokara uchiti eh ndandotora chitupa. Eh here nhai baba. Ah, iwe tarisa unoona ndo zvamunokanganisa vana. Mwana anofanira kuita respect. Unoratidza kuti ya chivanhu chedu chisarova Ko ndiwe unokanganisa. ndakanganisa. Hayi wenyarara nditauri newe kanitaura nomunyarara. Watokanganisa watonikanganisa. Alright baba saka kana mai Simba vakauya ka vachindibvunza mawadza tindatu rwendo rwayo rwazobudirira tavindi. Wo mama kataura navo kuti kwanzi Eh ndizovaeneka. ndakataura navo kuti saka Wonditurikira kuti wokushaiwa asi unoti unoita unosina kunhu kusingazwe kwa unototi kwanzi handishaiwa. Munongozoonana. Havanokanganisa kutaura baba wangu. Haiwa iwe usapinda ndowanewe. Unozvinzwa? Ndowanewe izvezvi. Tete gumi ndakadya vaviri apa. Unondiziva? Mwana Chindai chindai kasira chindai chindai. Muri kutokanganisa munosara izvezvi. Kuda kueswa kunzwa ndawa sokunoti giririko. Kasira minda indai. Hembe dzangu ndibvisirawo pawaya. Hai eh ndichabvisa. Asi mazvinzwa zvataura mama ka baba. Iwe inda zvechitupa ndosaka uchigara usina chitupa. Ah, wakakwana here mukomana? Ah, vakomana. Ndozvomunoona kuti vakomana aya ndokunonzi unogona kungozvi nguruve inogona kungozvikanga namafuta ayo. Ndatiwo ndati amoyo murei. Izwa he ndomachacha vangu aivana. Apa hapana nezvomunhu. Regai ndichitogadzira zvangu zvitenda uko. Kutobetsera mai he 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 baba kutodzvova. Handitongi nomukadzi kai. Ivo vanofanira kutoita zvinhu zvavo voronga votoita nomwana wake kwete kuti neni. Ah, ezvinoda kutoita basa rangu ndabva panapa. Ndondotora zvimwe zvangu ndiya ndokama, ndakama ndezita kugadheni kwangu. Zvake zvokuti kwai kusefa mukaka ndiite basa rake manje. Iye akati diye kugara. Ah, unogarika hai. Zvakadari. Ah, ezvo handitonyatsokuziva kuno kungoita zvekurairwa. Eh. Ah, but ndaneta munhu. Ah, unoneta nei? Handi ndokwanga uchichemerera kuuya. Iya, Tasvika kapa. Tete wangu. Kuti ndipo herepo pano nhaiwe? Pana ah. Asi ndipo kuti panogara vanhu pano. Aiwa. Baba wangu. Asi tarairwa ndipo pane imba hwani miti sezvazvangorehwa sezvazvingori. Aiwa, ah, pasi pa baba wangu ah kana. Ko unoparamba ukamupasvika unopaziva. Andikutokudzai. Svikewo. Ah. Iwe unoti tisvikewo uchiona pakavharwa here apa? Momsi. Pane pane tambo dzemagetsi. Ah, eh. Unogona kutobvira hakana baba wangu havaite zvakadaro. Hakuna zvakadaro momsi. Ah, vatorasika. Ah kana pa ah one. Ngatitombomira pamwe anogona kusvika. Hamuchaona pachisvika umwe munhu. Hakwete baba wangu. Ah. Asi ndiwo madirector edu ataitwa ndizvozvo. Pane paro dzepambotsverwa tsverwa. Eh, kutsverwa tsverwa pakatsverwa tsverwa zvapo. Pari ndipo iyi bhutsu yatodhinda iyi. Saka ngatimbomirira pamwe anouya. Kuranga pari ndipo. Ya ndipo. But ha. Ngatitotora izvozvi zvichigarire kuti uchenjere kuputsa zvinhu zvababa vako. Amene panogona kugarika baba. Ngativagarire. Aba ndaneta mama. Eh, gara pasi zve. Ndaronga vanogara kure. Aiwa kana. Vangu vachanogara padhuze. Kana vari panapa. Kana vari panapa ipo paripo here nhaiwe? Wana pekugara ugare pamba pababa vako. Andokwanga uchingochemerera. Ndikatoshanda hangu pachikoro ndotozovagadzirira ndaraungu kana vari ndivo handiwa. Saka uri kuda kuisa kune vabatsiri vako here? Mati ah baba ndivangu ah ndikatadza ndikada kukoshesa kuti Tokoshesa weropa. Kwadoka chingondifambisa zvane musoro wese. Kana ndiri munhu wechikomana inani. Ndingatochengete kwamai. Dai mabheta aingotorwa ungozozvitorera hangu. Ndaingonokutoresa neseneme yekwedu. Zvopera izvi. Kuti zvadii? Kundirasa kudzinza rangu. Akaona baba vangu. Ah. Ndozwa izvozvo. Ah, ndizvo manditi he he baba baba vamunogara navo. Vakandiramba katatu. Ivo baba vako vachitongouya natombozvimiriri izvozvozvo. Tototaurira nyaya idzodzo totopedza toto kunorarirako chaiko. Ini manga ndatoenda kubasa. Tonorarira kumabheti. Tovofuma tichitoresa mabheti ako. Hapangosvika chingotorwa. Pai pakatozara vanhu. Vamwe togona tosvika tikatotanga kuita wekutanga pamwe. Asi tichibva uko manditi zvoni toenda tonotaura nababa vako tokutoresa. Saka izvo kuzonorara kumabhethi. Zvako izvo kunzi pane pane line. Zvandatova pakoti chaiko. Manditi baba vangu vanenge vane uyu. Vanondibatsira. Ehezve. Iye saka kana zvana baba mukati hazvimire. Ah. Kwatongonotora nekutoenda. Unotohusa usimbe we. Unohusa usimbe. Usimbe kutadza kufarira mwana kuti aende pabasa. Zvino manje ko vakasauya todii? Totongodzokera. Aiwa, kudzokera. Ah. Kudzokera ndisina chitupa. Patoratidza kuti pamba pebhachura pano. Aiwa, kana moms. Tovamirira kusvika vauya. Ah, ini handingambomirira izvozvo ini. Ndinototsikida pasi ndichitoenda kudzokera kumba. Handivati pano ini. Aiwa, ah, ndopana baba vangu. Ah, munovata mozouya monditora kumba. Aiwa kana zviite mama. Imi nemufambo uri apa mama. Saka ndokudini inguva icheche. Shuwa munhu wakataura kureva nhema. Tasei paiva nenguva manje kudai. He kwanzi ndosaka muzoona vanhu vachizobachadzwa manje. Ndozvikonzera kuti vanhu vabachadzwe izvezvi. Ini panapa nditiswa benzi manje nomukadzi manje. Zvokonzera kuti ropa rangu rivire. Havanyatsi kuziva nezvangu. Umumu kana ndikatsamo chako chako ndinonhuhwa ini. Havandizivi zvakanaka. Ah, regai. Ah! Saka mukadzi wese wakangwara nei? Ai ai ai, inowatamba namaisva. Ini handiitwi saizvezvo. Ende ndokuda kuita zvinorova sehodropo. Inongozoonekwa musana wayo kana muchinge mochinja muchiinda uko. Ah, regai muone. Ah, ndoda kumugadzirisa. Ah, ini uchandiona. Ini uchandiona. Ha, makapu style. Hakuna, haiwawo. Ndoda kum ah, ndoti wakuzarirwa so. Benzi romunhu stereki. Vaita zvemoto, vaita zvemoto, vaita zvemoto, vaita zvemoto. Kudya ndisina kudya ndisina kudziisa chimunya manje. Chimunya chandabika makuseni, manje ndodziisa chimunya. Manje ndikazodya ndisina kuridziisa. Vanoda kutotenga zvese. Ndiani uko unovatisa mbudzi pamba pangu? Vanhu ngavavharire mbudzi. Mbudzi ngadzivate kudzimba dzadzo mani. Anotikwanirei mbudzi dzakamboita sevanhu here? Ah. Ndiani uko vanhu muuya pamba pemunhu muchiita kunge vanhu vari pamba penyu sei? Mukuuya pamba pana pakanaka here? Kunzi mbudzi here? Kwakanaka here pamukuuya pamba pana? Zvakaoma vedu. Ndiwani kwewe mukomana? Ndiani kwe mama? Kunzi kwai mbudzi. Asi mevhi here? Mbudzi. Ndini. Ndiye murume wakakuroora? Ndoda kuziva. Ah. Waine murume wakakuroora? Munhu anosvika wodzikamawo zvero. Neme mundidzikamire nyaya kuuya panapa makatouya panapa zvokuti munouya zvisina invoice. Musauya panapa zvisina invoice panapa. Handimo. Musada kuvhundutsira mhomzi wangu kamudhara. Mudhara ndiani? Ndakatomirira mudhara wangu izvezvi zvokuti haa musada kuda kuvhundutsira mhomzi wangu. Munorohwa mukafa muno muvhireji kana muda kutanga zvokuita zvinhu masabhuku kuti moda kutouya panapa muchitikwatisa ndika mufana wangu ka. Zvokuti wakaroora munhu andakaita naye mwana. Zvokuti wakaroora munhu andakaita naye mwana. Pana Garai pasi apa. Kwanzi inini munouya. Nguva isu pano. Zvouya panapa ndikwai mauya namavhilazi uyu. Ah. Tidzikamire toda kuinda isu. Hatina kuuya zogara Unoenda pano. nemwana wako wotadza kuuya uzoti mwana azoona baba. Itoita izvo toti titoinda izvezvi tinotosa mwana bhethi. Ndozvandatofambira kuno. Unoona chii? Ah. Mavhi. Iwe Mevhiwe. Inini unoona approach munungonhu. Zvizhinji zvanditori nei nazvo. Teerera. Ndoda kuti nditotosa mwana birth. Ndikutaura Ndozvandafambirapo napa kukwatosviba toda tonorarira ikoko. ndikuti inini Tomuka ka kuseni tichitoita ini basa. matsamba ndonyorera vanhu vandini ndichizivana nawo Tsamba takawirirana yeiko? iwo hatina kupedzerana zvemurudo murudo Tsamba Wakati yei ndiri yandavinga pano. masvina. Ndambovinga tsamba ini. ndokunyorerai tsamba momukira kuseni Ani. motonovata idzo bhazi rodarika bhazi riri kutoenda Yei tsamba. bhazi riri kutoenda iri. Ah, ime- moribata munotopedzera robva uko time. handiti munomira pabhasi stop izo ndikakunyorerai tsamba monda pabhasi stop Ah. munoningirikina zvokuti ini Asi ndikuite zvandavinga zvekuti pano mundimbunyikidze pana muchiya nguva dzino nenhingi iwewo ndiwanikwe wandisiri kuziva iwewe Ndiye mwana Bandela. wenyu uyu. bandela ndiyani Mwana Inini. wenyu. unonzani Bandela. bandela chicho Iwe ndiye mwana wako uyu. Uyu mwana wani wako. Ah, undikwanire Ah. Muchero Enda mwana wachembera ini Eh, ndo baba vako ivava. Vana vakaita kukoriwa kuda so nyangwe mabheta achona vanokwanisa kufamba kuenda ko. Mafamba akadai. Motodzadzarika takatoenda. iwe ndiwani iwe Ah, imi Inonzi ndibhandela Bandela. mwana wako uyu. ndiye mwana Ah. wanzi bandela ndiwe mevhiri Ehe, autoda auchemberi bhethi mwana uyu. auchemberi zvizvo Kutondipedzera nguva nezvawakutaura muna mwana. iwe kwakuchena kuchatarika Ndiyeyu. ndibati ndiani Ndibhandela. Ah, Yakana. ndiani uyu? ah, Ndakadhakwa. wedu toda kuenda kunorarira kumabhethi tinditose mwana zvinhu zvatafambira pano. kwakushanda kuchata wakabva wamutomindisa kunofudza ng'ombe ndakawa kuti kwai ng'ombe dzehanzvadzi yako ticha Ko wakadii kuzouya wakaenda wakanomutora ikoko kana waida mwana wako. wotondipa adhiresi ndakawa kuti kwai ari kukapinda mumamazvihwa wopinda Baba mura ndobaba wangu era. Ndo baba vako haoni kufanana newe. iwe ndine vana vangani Wakutaura kwanewe zvokufudza mombe. ndine vana vangani iwe Andindaifudza mombe here ndine mnda. vana vangani iwe Ndindaifudza mombe. iwe Kwana iwe, sekuru, iwe, ndine- ndikuudza iwe, mudhara. iwe, iwe mai vako ava ndine mwana one Iyeyozve. Ini ndini mwana wamai ava ndiri one. aiwa Ndakamirira baba vangu. bandera Eh, ini wangu zvibandela. anonzi kushaya nokuchata Saka zvine basa baba rei? kuku baba kuku one munhu akakutadzisa kunyora form four ndinini one munhu ini ndiri grade Ndokusakwana six. kwatakutaura ikoko zvabva kupiko ndaiva ndiri grade six yori form three ukatadza watori form four ah christmas iya yakakunakidza mavheraziya mevi ndikati inini ndo- makuzondibhowa manje hazvisi zvandafambira panapa inini ndotsenga huku nemabhonzo mevi Ndoya mwana mudiki muchiti makura. siyana navava iwe mvanha siya unopinda nyaya dzemunegative dzangu nanaya Ah, uyu uyu mavhi mufana wangu kana vari wakazorora munhu ndiye mwana Panapa wako ava ndimai vangu. Panapa ndaizoona ndaizoona baba vangu hanzi baba vangu anogara pano. mwana wangu una mai anonzi kushanda nokushata I never ndimi baba vakushanda kushata kwacho uyu mwana ndauya nayo anoda bhethi bendera e bendera ndire bendera takuti ndikushaina nekushata kwacho toda unotosa bhethi izvi urari makachinja mwana wangu zita tonozvona tasvika kumabhethi makachinja mwana wangu zita here zvizhinji tonozvona tasvika handei ndikuti makachinja mwana wangu zita here Ah, kana wanga usingachengeti kana wanga usingamupe Bandela. sapoti zvese ini ndinoita zvese Iwe ndiwe mwana wangu uchana kushata. chingondintorera Bandela. nguva ndogona nomutoresa futi ndega ndiye mwana wangu uchana uchata e ndiye handi akure Baba vangu. Ah, iwe hausi kuona kufanana newe hausi kuona Mwana kufanana kana akashata anonenge kukura ndiye kamufana kana ndakaita ndiri grade six e ndiye zvese zvabva kupiko izvozvo iwe ngozva kuti une mwana chete akura izvozvi zvionai mwana wachona akura baba vachingoita Dara. sekudai so mudhara ndokutendai mudhara mavinga mudhara wenyu mudhara inini ndinohwa kufara zvekuti mwanangu zambia rangu ringatosvibiswa nababa ako siyana nekuchata ndinohwa kuchema ndinobatwa nehasha nashungu Ndaona basa ndakunoshandira baba vangu. Baba vangu vakadai so. ndivo baba vako unovarambirani mwanangu iwewe kana usapinda hatina dzinza newe unotaura iwe mfana asi zvendakarichengeta mfana wakura dzinza mfana racho wangu Ah, tode maoko chimboona maoko Ah, mira tochinodiwa Ah. ndozati mwanayo Ndikakuenda nekupi? imuka uri Eh, ndiite. mwanangu Baba. anezati una baba wako kuno Ndaitwa kutsvagai. Ah, utoa nendebvu mfana Mfana ndofara wavuya Anditi. kuzoona baba vako. Chiitai muchiita zvinofamba Ndatouya baba, chete. ndasikazivi muri kunoku Iwe baba. mwanangu unoziva kuti chii? Ndasinorara pane. Unoziva zvinhu zvondirwadza. But- Ndinorwadziwa ndinobatwa nehadzana chungu mwana unosata kana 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 inoziva kuti ndotoshiva munhu andingakwanisa kusiira upfumi hwangu. Ah, Ndine mbudzi mbiri pano. Huku zvakaoma. ndine three dzowata muta hapana chiruku. Modzichengetedza. Mwanangu ndofara zvisingaiti Ko chiruku, wandiona. mati chiruku hapana? Hapana chiruku ndowana nguva yekuvaka chiruku. Baba ndakatowana basa Ndini wani sabhuku asina chiruku. Usabhuku uhu ndohunzi ngatingomupai. Ngatingomupai unonzwa kunzi izvo ndikafa sabhuku panosara pasina hawa wedu. Vaudze kuti wakaona basa Nda- takuda baba. kuinda. Izvo rega ndinge ndataura mama nhau Iwe yekuvaka hauendi nemwana chiruku. wangu ka. Mira ndimboudza baba, mira ndimboudza baba nhau yekuvaka chiruku. Ya. Baba nhau yechiruku. Baba ndakashanda kwa uyu kwasekuru anditika. Watija. Harisi basa riya 10 mwanangu. kubva Riya riya ndi- harisi kubva- kubva basa kubva riya. ndiri grade pandakasiya chikoro ndiri grade 5 kusvika izvo ndani 18 years. Uya kufudziswa ng'ombe harisi basa. Pandaishanda baba zvoti ndikutaura zvekuti kuvaka chiruku ka chembudzi ka. Handoti mangwana makuseni ndapedza. Unoona inonzi bhabharazi yakaitwa napresident Baba Emas. plus we. Bhabharazi? Ah, baba plus. Iyo bhabharazi yakaitwa Ah, ku pambudzi riri ningiri round beauty round beauty yepambudzi iya. Like father like son. Round beauty round beauty yepambudzi iya yainzi Roundabout. Eh? Roundabout. Imwe chete Ureva ipi kwemi roundabout. Iyoyo round beauty yatagona mai vako. Paround beauty paya takapashanda paya tichirodha mabhazi emasvingo chiredzi bhikita mbudzi yadhura paya. Oh. Saka president vakati vese vanhu vane vane kakuita kavanoita muma ngavauyiwa nawo vashande. Ndatokuwanira basa mwanangu. Ikoko. Kunotema nzimbe kuchiredzi. Ah. Chidla shuga. Izvezvi izvi ka unoona pabhondera reSouth Africa neZimbabwe pabhondera pa Paborder. pa Border. patagona Mama unogadzirisa wewe. pabhodha Aiwa, momzi. patagona mai wako. Izvezvi Vasina hurumende kuita yakagadzira tara mabhodhera. president kubva kuuya kubhondera reSouth Africa nere kusvikira paround beauty pambudzi muHarare Roundabout. Ipapo paroundabout kusvikira pabhondera rechi reSouth Africa kumushengeneni kudai vakati handei munoti muri ngaidle vana veZimbabwe ngavadle rifa ravo muno. Vakati uyisai vana venyu vose vanyogwe nemakanzira emaminista. Izvezvi izvi ndaifanga ndakapiwa mota yangu nevari kupa mota vaya. Saka Saka kanzi aiwa vana venyu ngavauye vaende kuchiredzi kuningirine kutrango. Vanhu vakudiwa kutrango kushuga kuti Kana ngavauye. richitori rekutriangle kushuga rakatonaka. Vanzi chirachi? Kutriangle. Kutrango. Sanenchite. Unotodiwa kutrango kunotema nzimbe kudai. Tema Kuti nzimbe. Kungotema nzimbe. Ah, saka Shuga. yakatonaka Ndichidya. zvenyaya yacho. Ah, ah, shuga, shuga, unonzwa shuga yakanaka. enda tofa neshuga. Ah, yakatonaka. Tofa, ah, shuga. Sawa. Ah, Tofa neshuga. Momzi naikudza kati ndaona dhedhi wangu. Izvi ratowana rekushuga. Apa zvoita Ndoshanda mwana wangu. Handiti iwe zvoitaka Kumba. iwe mwana wangu ako zvitupa isinya unomuti mangwana uda kuti udzive zvotoita zvototi Zvitupa apa zvina basa. Ah, ndoti chitupa no chodiwa kushuga. Chodiwa futi. Ah, Kubirth. Zvese ndotonopfuura ndichi ndongoona nokuti uyu ndikachongwe uchana neuchata zvenyu zvekubhandera naizvozvo zvaazvichimanje Baba manje. ndaida Saka bhandela. totoenda zve kunorarira. Mama ndaida kuzvitupa. bhandela. Munorara ku Kuzvitupa. Kuti mwana wangu ari kudzinganiswa pano. Obva atoenda kana tanotosa mwana chitupa ka akutoenda ka kubasa kwacho kwamatoreva kuya. Ah, Yakatonaka nyaya iyi. tora mune chisaga cheraisi chatakapiwa chino. Seri kuenda. Ya bhandela ndo zita rako. Asi baba Tsvera ndoda mbo. bhandela. Rakanaka. Mwanangu ndavhara mberi kumapoto kopano here kwakachena here. Hamusa muna kundipindura baba. Magona mudhara kuti wapindurika. Ndoda bhandela, ndoda bhandela. Tinoona kuti Munokuisa 2 right. tinohwa mbuya vako kuti vaka mbuya gogo uchana nokuchana. Asimuka zvakanaka. Ah, Chenjere mwanangu kutidonherawo. ndahumwa Ah. ndahumwa. Ndakushuga. Hanzi baba Vanhu kushana nekushata murume wangu. anouya. Baba kushanda nekushata murume wangu kwese kwaunoenda usandisiye baba Ugozodai vevanhu. so wakushanda Pane kunze chinaki- Uyu atorikobva ukaona munhu atobhandela Ndaitonakidza vanhu ka. apa ndasendesa magetsi dhabuka. Zvakaoma. Baba. Baba. Ah, kurumidzai. Ngakurumbidze tiya toite. Ndatokanga makaunde mwana. Oi, munofari chani. Ita basi. Handiwa kuzviona vatokangamwa kuti ah. mwana so wakarara pano. Ndakambogara nemwana here? Ah. Yachiya mugare mumwe tine. Ah, ndakambogara nemwana. Ah, ndauya nechababa. Amusoda kamba. Vagara padhuze nemi baba. Dhuze neni. Unotora zvechiya yacho wese. Vagotize. Adhuru vatobika tii. Ah, ndapedza ndatobika. Mamuka seko nhai baba. Mamuka. Mamuka. Eh, Mamuka seko. Mamuka. Mamuka seko. Unovata zvakanaka. Ah, ndarara bho. Vakomana vacho ngononoka. Ah, pakaipa. Ah, pani bho. Komadii kuti yekuchera. Ah, hapana kapudika. Okay. Indoda iyi. Eh, udatorovera parefu. Inodii? Eh. Ah, ko ndambojaira zvekudirigwa here? Hamusati Ndatore makore ndakazvichanjira zive kuzo kapoto kenyu kadiki aka. Oh, hatikwani. Kapoto kebhachi. Ayo, imi muri mhuka huru zve. Mai. Ah. Ayo, mwana akakosha. Ah, maita basa. Ah, zvagara kamuchitsva ka Chitsva chiri kundodzoka mwana. Haina shuga. Hmm? Haina shuga. Ndosa masipuni mangani? Inorasikira yakawandisa baba. Mavata zvakanaka here? Ah, tavata zvakanaka baba. Ah, vakomana vacho mavato ka. Eh, but ah, bo. Handiti. Ah, bo. Ndinochazvifunga here? Ah, usazonyadzisa wewe kuzoita mavato kudaro. Ai. Imari dzekunoona bhabharazi ka kuHarare kwakanzi vanhu vanoona bhabharazi. Vanhu motanga kugamuchidza ini ndomugamuchidza. Ndosaka tarisa kwake. Mari moipedza here madhuzi? Iyi mari. Uno madhuzi. Ayi hanti ndeyechingwa. Sandomhanya here? Chitanga wamwe. Oh. Mai vako vangaida kuti mari ingonzi yabuda nemumaoko mavo. Oye mazai. Kushanda nokushanda. Mazai. Inokwana mazai. Zvese papo. Ko change inenge sara. Baba ko change inenge sara. Keep change. Maita basa. Ah, ifana paunombotomboita zvonge iyo zondindopihwa mari dzevanhu vanozati ini handina kwandoinda handina chonzi kwai ndine chikwereti nemunhu handina ese nezuro ndaimwa vaingondimwisa vaingondimwisa ko ndajera kumati ndajera masese izvi ndezvemamai izvi ende mazuva ano nenda kushuga saka munenge makangogara makangodziruma chete makangodzakangoroverwa vanhu hapasi pekuti kwai ndine ndinoshusha kaini zviya zvekuti kwai ndoshusha ndoshusha ani ndina mushusha handina anondishusha ende vakadzi vomunhu anotoziva kuti handigari nenyasi renyasi hayo ndiri munhu wevanhu wevanhu zveshuwa ndikuzviona ah ini handidi zviya zvekuti kwai unetsa nevanhu iti izvozvo pora kandikunwisei kana baba jairana nazvo here majaira ka masikadhi enyu ka haidi kuti inenge isingadi kuwanzwa kudai omwa ndomwa ha ha ende ri kupisa tarisai kusekuru kana baba ai vari kutoona rudo unofa kuti unofa kuti try to others unofa kudzidza kubva kune vamwe ndozvaishuvira kakuona baba vake namai vake vari pamwe chete ee manje mai vacho izvo izvi mai vako vakuita zveku inonzi gunda musaira yamuri kuita imi shuwa mungati tine mwana akadai mai vako vakandimbadzura pakrismasi vakumbadzurai ko isu tiri vanhu verudo matanga ini ndakatanga rudo ndiri grade six oiti aiwa baba ava vatanga kanga muri grade six here imi ikudzokorodza zvi ndakadzokorodza ndadzokorodza zvezvi ini ndini one munhu munomu akaita 2 years am grade 1 ndikaita 3 years ndiri grade 2 maive musingagone ka amuri do ndaigona ndaitonzi ndidzidzise vamwe maidzokorodza dzokorodza asi muchidzokorodza kaviri kaviri naye baba inini grade 5 ndakaita 4 years ndiri grade 5 ah saka mamakura saka vanhu saka ini nhandisaunoza problem yakaita yanditi ini ndakakura ndiri short tempered ndakakura ndiri short tempered vamwe vachireba kudai ndaiti ndikareba ndakakura ndiri short tempered ndatokura ndiri short tempered asina kutodzisina nyatsodai so aiwa Ngozi ungati short tempered ka tofunga kuti vamwe mamusinganzwisisi short tempered munhu uya asingarebi anoti akareba reba mbichana odzoka utoripo hausati watoenda uchiri patemptation iwe wakaiswa patemptation kuti ukati tembu temptation hautorina zvimwe zvokuti kwai ungataura vako vatanga kunyepa manje moningire ndakumanya musina kupedza tii pano pane musangano uri apo ndoda kuti ndinofinisha baba ndituma mashobhara ndikuziva toenda tese vanhu vachikuratidza motonouya onyatso kuti madomasi onyeni mazai gadheni iripo Gadheni iripo pasasa yemushandira pamwe ndini ndakavapa mushandira pamwe ungonotema zvauda kutema mugadheni mu. Asi Wada vanhu madomasi. Ai vanhu ndinyizve. Ukaona ini waona vanhu zve. Oh. Ah, Saka ivo ivo ndo vanoti Ndimo vanokuitira zvinhu vanozonotemera zvachona. kwete kuti isusu. Hatida kumbokufurayirai mumbonyatsokuona chirungu chese Wadzona nhasi nyangwe wadzona muri mbudzi. paruzevha. Wo mai vako ndovazokama mbudzi. Pano pane mbudzi dzemukaka. Aiwa, Huku mukaka uripo. mazai. Dzemuraini dzouya kubekandira pano. Because Mm. pana handina huku. Dzodya rice. Mukada huku batai. Muchirya. Ah, zvodai mimi baba. Dzisiri dzenyu baba. Ngati manyamura kuno. Ukurumbidze kudzoka iwe ndatombofurayira baba vambonyatso. Kapu ino. Se- Kamu ndouya nayo. Musazoende nayo kaimi ku Sezvo unoona kuti vanhu vakatouya here vanhu vava chokwadi. Ha! Regai ndimboronda bwema ndione kuti pane tsoka dzakasvika. Saka va vanhu ava vanonasa kuti ndiri benzi vanondidza munin'ina wavo muramu tete kana kuti kudini. Shuwa izvi vanda anandozviziva zvakanaka here. Haana kana kumbouya panapa. Kwakaenda mbwa ndokwakaenda tsuro. Ah, but ah, no problem. Ine here haiwavo. Hayi vachazozviona kuti ya kune vamwe vanhu vasingaiti. Ndiri chigevenga ini. Aiwa, but ah, vachadzidza. Ndoda kuvadzidzisa chikoro chaicho chaicho chokuti vose vachabuda nama A. Ah, ini handozvindoda izvizvi. Vanhu vanopikisa izvizvi. Ah, ndozvindoda izvi. Ah, yekuti kuto kuto kuti dzangu dzakadongorerana dzaka ndakaputsa sterek. Ah, all right. Ah, pamwe ndikange ta mbwa inokura unoda kuipa bhonzo. Pamwe vachadai vanhu vakadini? Vakarara pamashopu apa. Ah, iye mota gwegwerere vanhu kana kumboitereresa. Asi ah, anyway, ah pamwe hayi. Asi regai ndimbotarisa. Baba, jira iro mozoritora ka mozodzosera panzvimbo yacho. Oh, eh. Eh. Zvamboda zve. Ira pamoto nzvimbo. Nzungunye moti mobika mutakura. Ndinotenda. Ah, maita basa chokwadi. Aiwa, hayi togara dzoto. Apa ndinhu changu ndigwadza. Kuenda kwako kondigwadza. Ah, usadaro zvenyu. Mazuva maviri aya. Mm. Unyatsovata hope. Uchinyasorota. Ukapidigurika uko. Mm, Mukadzi wako dzosera uko. Motarisa uko. Motarisa uko. Aiwa, ndodzoka. Ndodzoka. Chirege kurira zonyanya kufunganya stereki. Unoziva Ndinodzoka. kuti mumwe wangu ka. Eh. Paipe wakandiabhusa paya ndiri muduku but iko zvino ndakunyatsozvihwisisa paipe ndazvakangoitika itika but iko zvino ndakunyatsozvihwisisa kuti zvofanira kuitwa. Eh. Saka manje Saka pfungwa dzedu dzinokuramba dzichingodzokera kumashure. izvo ndakaziva ndiri sabhuku. Musabhuku kwangu hakuna munhu anokutora ini. Ndakandife naho. Ndanzi ndife naho. Hakuna anogara nako. Ndakutofara kuti waenda kushanda nokushata. Ezvo ndosaka ndatomusiya kuti muchisara muchigara nemwana wenyu. Toronga Eh. pakuda mai varipo. Zvakuda Eh, Ndikutokumbira denga iri. Mm. Zvokuti kwai ndiri muduku kwauri izvo. Ah, Aiwa chinyarare mone baba. Inini- unenge uri mukadzi wasabhuku. Ndiye ndati wabhavhu kwauri. Mm. Inini ndini ndinozikanwa navanhu. Mm. Ano magariro. Ah, vhele ndiri Handisi ndinotambura ini zvori kwai ndinotambura zvokuti izvo ukauya Eh. wotenga tumapoto Zvese. utonofungidzira nditokubatisa mari uzondibatise mapoto Chitogarai matondipa anokwatonoziva kwaanowanikwa Eh. ndokuziva Eh, mabodo bodo. Ah, Eh. zvese ndonyatsogadzirisa. woziva ndasiya mwana nababa vake Eh. chero muchigara henyu kugarai muchitifunga kuti kune hama dzangu dzuru Eh, ndouya ndikambouya ndikaitawo vhiki ndiri kuno ukamoti zve zvakatonaka. izvezvi uchaenda wabata pamuviri zvacho kwe murume wacho atadza kuupa umwana here Eh, Ngasisazvitsvaka izvo nyangwe ndikaibata ndinongo magara ndimi baba wekutanga nyangwe ndikaita ndizvo zvinenge zvakatonaka. ndikubudise bhazi rinosiya Alright. nditore enda nditore mari yayo Right. Ah, baba. Yewo yewo. Baba kudini? Chii ko ndakudzoka ikoko? Unokuwa izvi. Ah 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 ndokutodzoka. Izvi. Nenda cheta madzoka chirimo. Kwati taitoresa mwana bheperi naye baba. Maitoresa naniko? Nababa vake zve. Wona baba vake? Eh eh. Ah, saka muchato wangu wamukaka. Ah, muchato wekuita seiko? 3 days. 3 days. Hanti kunenge kuine line here? 3 blood fucking days. Ah ah. Makati nyanyanya muriko muchitoresana zvitupa. Eh, ndichitoresa mwana kwete inini, eh, ini ndinda nditoreswa zvitupa here kana kuti mwana. Wo, ah, ko iyo ndiyo zvaipota zvichiramba kani kutoreka. Kana baba patakangoburuka mota yagwekwerere ndopatakaona baba Aiwa, vemwana aiwa, handina kuda, aiwa, muchaenderera mberi. Ndangobvunza kuti 3 days muchitoresa zvitupa here? Chimireka munzwe zvakaitika. Ehe, Takaburuka mota yagwekwerere tichitoona baba vemukomana. ehe. Tikavapira nyaya iyeye. Ivo vaitori nerwendo rwavo rwekuendawo kutauni kunotora chi mari yavo yeusabhuku. Saka vakabva vati angati chingojambirai tese mumota. Isu isusu machifanira kunobata line. Ivo vachienda kunotora mari yavo yeusabhuku. Ndombokubatwa muromo usati wakuwapedza. Manga mafonera kani? Makangoti andisvika mucha mahwekwe. Takatongoita mahwekwe pamashops nokuti ndopavanenge vachitambirawo ka ipapo. Ivo vakanga vachitori nerwendo rwavo rwekuenda kuma. Indira mberi, indira yako mberi. Taura. Vakati chienda mobata line kuma kuzvitupa. Andimubona. Mundobata. Tikanobata. Ivo vakazonotora mari yavo yeusabhuku kuma kumabhengi vakabva vazouya tikatotoresa mwana chi birth. Isu nemwana tikabva taenda kwabhudhi kuti tichinomusiya mukomana pabasa pake paya paaitaura kuti ndaona basa pachikoro. Ndokwatakanomusiya ikoko. Bhudhi vakatoti ah hazvichagona kuti muchienda kumba. Ngatichiindai kuna maiguru venyu kumba uko. Kumba kwabhudhi? Kwabhudhi. Muchindovata? Ndo eheka vakati ndo hamuchaende. Motanga tambonotoonana sevanhu vanga vane nguva refu tisingaonana. Ya nguva yarebesa. Vakatondigadzirirawo izvi zvamuri kuona pasurudza vatondipa nzungu nenyimo idzi. Ani mazvikona. Oh, saka papa vatozokupai kuti muzotipa kuno kuti tidye Nzungu zvetisingawani. zveka ndichikukangiraiwo ka. Imimi semi munotoda mutetenerwa kai. Kuno ndani chiushaiwa? Ah, baba. Mombodyawo zvekusaidi. Ah, zvino ka hama wanyangira yavona dahwa rindondi. Ko zvaipa futi? Zvatogara zvakatoipa. Tiri neuntu zvina zvakatoipa. Afamba apota baba. Wakadini kufona? Kutadza kufona munhu wakaenda nefoni. Airtime kwakusina. Oh, hakuna airtime kuva ariko kwanofona nei? Handi makaenda kutown ukanosangana na bro katadza kuvakumbira airtime. Mari inenge ine zvinangwa baba. Oh, izvi hapana zvinangwa. Zvangu iwe neni hapana chinangwa ka. Zvinangwa mukafonera maiguru mukavabvunza chaiko ka kuti Madam Shenjeri vanotonge vaitoziva vanotokufuudzai kutoti ndanga ndichitoripo pachikoro ini. Ndanga ndiinavo mazuva ese muvafonere muvabvunze. Wondipa basa kuti ndifonere mai Shenjeri. Harisi basa kani baba. Ini ndinofonera mai Shenjeri. Muprove ka kuti zveshuwa ndandiripo. Iwe ucha iwe ndofanira kuvafonera pano kuti iri paloud ndichitonzwa zvamunamutaurirana. Ndope ndichakubvunza, ndope ndichavabvunza kuti vaiva vako here ava? Arikuda kubata shuwa ndini. Ehe, saka fona. Fona, Hanzi fona, mari baba. fona, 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 fona. Ah, Chifona. imi regedzai kuda kundishungurudza mhani imi. Ndinoda kumhara. Aiwa, musada Ndinoda kumhara. kundishungurudza. Ah. Ndinoda kumhara. Ah, imi, musada kundishungurudza imi. Ah. Iwe. Ndandiri kwabhudhi vangu imi. Ndinokuita zvisizve, ndokukanganwa zvinzwa. Ini ndatokukanganwa. Uri mbwa isina meno haikona? Baba munotoshusha imi. Uku ndokunonzi kutoshusha chaiko chaiko. Iwe ndosingandishushika iwe. Wakundishungurudza. Hana basa zvinhu zvake izvi. Ah, ndeme muno mwanangu. Alright. Ndeme mwanangu tofara zvokutoti. Hakuna zvakaita huni. Eh. Ndezi ndedzokupisa dzatichipisa. Sasa mimi kuzopisa oven yacho. Ehe, neteam team. Alright. Eh, ah. Muno unoratidza bhuku. Awa, Zvekuti zvezvo. sasa ndine ndakwatonga here vanhu? Ai, ah, unenge uchitori mutonga che. Yeah. Kutonga vese. Alright. Izvi zviri apa izvi. Eh, matauzi nesa. Alright, ko Saka izvi izvi ndotoziva kuti haa izvo zviri kundezvevamwe vandakapa nhingirini. Anokwanisa kuita chese chinoitwa ndizvo. Nazvese. Alright. Zvese apa tori nenhingi. Saka iri ivhu rakatocherwa. Torowa. Saka ndimakashandisa vanhu. Mupadzura, kutomupadzura kuita takadai. Alright. Ah, baba chinyarikani. Achitohla ndikati pamutowana pasina vanhu zvi. Mapurisa. Ah. Nunga izvi, nunga izvi, nunga izvi. Zviunganidze, zviungane ungane. Munaro? Ah, tiri tose naro. Muri Zvakadii baba? Zvakadii kuna? Ayi, zvinhu zvakanaka. Ndakarova apa kuchera kwandakarova apa zvekuti apa unoona chi churu chiri kutsemuka. Ichokwadi. Churu chiri kutsemuka zvekuti. Ichokwadi. Makadini? Tofara uri sei shamwari? Right. Inzwai ka zvatira kutiti. Urikuona? Ini handisi kumira. Urikuona baba chinyarikani? Ehe. Chakasimba zvekuti hayo kungombadzura. Imhosva dzose idzi. Eh? Imhosva. Ini handidhusi chibagi zvidhina ka. Iwai zve. Mukaona itasvika handiti. Ukangohwa isikanzi tasvika. Chetine yambiro. Iya asi ng'ombe ka idzi. Zambiwa idzi. Aiwa zve. Asi ng'ombe zambiwa idzi. Teererai zve vakachongwe. Apa. Mukuona chii? Isusu mukaona tauya kudai. Hatisi pese patinongouya tichisvika tichiisa vanhu kechemuka. Hapasi pese patinongosvika tichivhura madhoketi. Pamwe pacho. Ndimi mega mune zvamboko zvevana. Eh. Shere muchato. Ah, koiwa kwa here ini koyo? Kushaya nekuchata. Ari, ndonzi baba kushaina nekuchata. Ndiye kushaya nekuchata. Kushaya nekuchata wacho wakangorova usipo zvako hameno kuti wakanga uri Ndiri kwana sekuru. Wow. Eh. Ah, saka Asi wakakura ndakura zvako. Iye ndizvo tiri kumuendesa kutriangle vanhu vakaunza project yekuinza vanhu vana kumabasa. Eh. Indigenization yatikuita. Iyi kwe. Vana kumabasa. Eh. Ari kutoenda kutriangle straight kushuga kwe. Moregwazve mochengetwazve. Unodla Nzimbe. sugar beans. Eh. Unodla sugar loaf. Unodla sugar dzose. Haizvi, haizvi, Nesweet haizvi. beans. Sweet sugar beans. Kune shuga dzamataura idzi mana sugar loaf dziriko here idzi? Ah, vanondodziwa neko. Ah, vakomana. Right, chihwa izvi. Nhasi tiri kukotsvegwa neveema. Saka zvazoitika ndezvekuti mumwe wandaifanira kuuya naye apa watozonzi womanye wekuema asiri wekwedu kumapurisa izvi. Isusu donzvo ratatoya naro ka Eh. nderekuti tikupei yambiro. Nhasi tiri payambiro chete. Tangouya semapurisa neveema tichikotsvegwa neveema kungokuyambirai. Chinyarikani. Eh. Inini sasabhu. Right. Ndimi vanhu vatichitoti Musati ndimo- mayambira mufanira kutanga maona ini. Aiwa, moga here. Handiti mwatavinga pano here? Izvi tatokubatai muri pano. Taitoti pamutowana pasina vanhu. Wodzamba kutsvakai kumagirosa uko. Ah, Tikakushayai. nhasi ndikufamba nemukomana watosiya. Hatozviziva kuti pane Mai chiri vake vato- kutokupesanisai nemagirosa. Chiri kukupesanisai futi nekunge muchitonga nyaya dzenyu. Mari yandokudya. Right, iyi mari iyi yakanaka iyi, but ndati tekiti tiyambire. Kungoti uyu wekuhema wandoshanda naye wamanyiswa kumwa Wandazi takashota. vanoenda parodhi iri. Handinazve nhasi ndaunzwa kunozve. Right, saka tiri kuti isusu tichikotsverwa neema semachengetedzi vemutemo mapurisa izvi muno tiri kuti isusu iyi yamuri kuita imhosva Mhosva iyi yamuri kuita yekutimbana kuvindikura zvuru kudai Kuna mhosva yakadaro. Village rababongo. aiwa imhosva Mhosva- veema mhosva muvillage yababa vangu. vanoti aizve ani munoona kuti kwamakuya kwakusina churu hachisi chiri churu Ah, churu chiri kutsemuka chionekana. right ndosaka tiri kuti ani mukaona mukapedza ichi Mm. muri kutoenda pane chimwe muchibva pane chimwe chamune mapedza muchienda pane chimwe saka tiri kuti isu tsvagai mabasa mamwe hani mana mamutaura zvekutirango kunzimbe uku nezvimwe zvakadaro imi sasabhuku muchachemei mari yenyu iri kupinda kubhanga muchinotora e, mwana wenyu wakutoenda kunzimbe uchikutumirai futi chi mari neshuga saka muchadei izvi siyanai nazvo izvi munopedzera mapinda mukati tikati tikuisei futi mukati mhuri dzenyu dzotambura tikati futi tikusiyei muri kunze muri kuvundukura zviru muchipedza zvose saka tiri kuti isusu tsvagai mabasa Chinyarikani. Eh, Inini ndizvo zvandakaita izvi. right Ndiri pabasa pahurumende andika. Mushe, Vanhu mushe. hangaendi kubasa zvokuenda kubasa. Saka toti tinoda kuvaka, handiti? Eh. Veema havafani kutirambidza kuchera nhasi ngeni. Zviro izvi ndezvedu izvi. Right. Ndezveland izvi. Iwai, Handiti? zvinoita mutemo manje. Izvi ndezveland izvi. Mutemo Land zvaunoita. ndini chinyarikani. Aiwa, muri sabhuku, hamusi land. Nhasi hauna dzepapa. Hamuchegi. Tine bvuma dzaku- Aiwa, ah, eh, tikabuda Ah. chiya matobahwa. Isu tine zvedu zvatakapiwa Ehe. zvokudai. Ndizvozvo. Zvimwe zvokubayira. Ndizvozvo. Handiti? Ndizvozvo. Chinyarikani. Chibvai. Ah, ah, una chavandihwisa uri kwere muno iwe. Instanzi yeyambiro. Ah, ah, hapana stanzi yayambiro yandipa. It's Lens like ndedu. Mama, ini kauchaurwa lens. Inini nakanzera tiri vaviri. zvimwe zvacho. Ini nakanzera tiri two. No haika. Zvimwe zvacho mukaona kwati vana chinyarikani vamunoziva ene vamunogarisana navo. Ah. Mune munofanira kufara. Kukautumwa vanhu vanenge vabva padhepa apa ka. Ndopamunoziva kuti hapatauriki zvose izvi. Unobatsa nepikisi. Handiti aiwa yeswa musaramba muchitimba. Kana ndatobva panapa pachatimba. Ah, Why? Kana imi muchinge- Hautiregeri kutitimbisa vhura saka uri ndorasha vhu here? Sabhuku inzwai. Ndorasha vhura ndakatimba here? Sabhuku why ini? Ndorasha vhura ndakatimba here? Ndini ndiri kune nhasingeni nemutemo murau tisina Nyarikani. tichidzidza Iwe hautongi chinyarikani. Ina Chako nditongi ndosunga kubata manje. wovakanda uko. Ino- Ini ndinotonga nekubvisa mbudzi mbiri Alright. zvoenda pasa. Ko kana mufana uyu uyu kushana nekuchata akawana ndakukandai mukati. Mai umuonerepi kuti wa Indiri hurumende usati uzoda kundisunga manje chinyarikani. Nyaya dzako dzadzakanaka pawataura zveema mani usanditaurira inini. Iwazve, ndini- Wataura zveema ndikakuhwisisa. Inobvi munongoro unobviswa. Aiwa. Ndakugadzika kuseri kwenhasingeni kwekaundi. Nai. Muya muya munototenga kubvisa bhutsu. Iwe. Takuisa kuseri kwekaunda. Chinyarikani, paukandiona inini ka- unotenga unofana kutaura nini one chi. une point yako handiti unofana kuisa point Ndo- yako ndati kuti nhasi- ndipe vanhu ndati kwete kuisa nhasi- point yekuti ndati undipe nhasi nhasi handisi kuisa vanhu mukati ndine yambiro tatumwa tiri kukotserwa neveema tiri kuti imimi kana mune muchida kuvaka handiti muchida kuvaka imimi Eh. munoona veema vokuudzai pamunochera ivhu rekuvakisa ivhu rekukanyisa zvidhina kwete kungotimba pose pose ema ine land iriwe ema ndo varidzi vachengetedzi vezviwanikwa zvose mvura vanochengetedza miti, zvinhu zvedu ivhu. kuti zvishandise Kwete No. kwete pose pamadira zve tikakuitai madira acho jina munofunga kuti imimi nyika ino ingararama here havanopedza vanhu mofunga kuti isusu tikanzi hatyisipo neveema namapurisa mofunga kuti imimi dai muri mupenyu makatokazhwa imi kana kutosungwa chaiko kutourawa Handiti? Ah, but ema isadaro zve. Isu toida kuva toida kudla mara apa. Izvozvo zvese ndiri kubvuma sabhuku wakachongwe kuti imi muri vakuru handiti ka patiri ndirachi muri vakuru wapedza zve kwete kutaura wakandikochera iti inini ini ndaenda ndakukochera inini wakachongwe nemi sabhuku takochera iyi program yekuti vanhu vasachera zvichifamba chi murudo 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 saka tiri kuti isu tinenge takotsverwa ratiri kufamba naro nhasi dingindira iri ndere ema ndo yatikotsva kuti mapurisa nesu ema tiuye pamuri veema vanofanira kusvika pamba pangu apa right handiti eh. orit toti vabva kwamuri imi vemutemo eh. vanofanira kuti vochiuya pamba pangu right kwekutuma iwe aiwa ndototumwa iwe uri anda sabhuku kayo muri vakuru muri vakuru muri sabhuku makore enyu futi muri vakuru kwatiri izvi handimuona wapedza zve isusu donzvo redu manje nderekuti tinouya tobata imi musanga manoda kutsvaga iko ndikakuona kuti kumagirosa amu ivo veema eh. vanofanira kuuya pamba pangu apa handitika vogara neni pasi sit me down handitika when sit me down vondiudza kuti oshanda sei kwete kunanga imi mani asingenyi pacho munoona manje mutemo kana uchibva kuvakuru vedu komandi ichibva kuvakuru vedu hani muri kuona ikangobva kwakuru kako ichingoti right mangwana muri kudaika muri kudai muri kukotsverwa nechakati kumhanya kunotaura zvakati ka isu hatizomiriri kuti vatange tamirira kuti havatange vauya kwamuri kuti kunzi kunzi pane komanda handiti ka eh. Eh, mashafu enyaya makomanda aya eh. anofanira kuuya kwatiri makomandi aya hauyi ikoko anoisa word of command kwatiri zve isusu majuni awo vanofanira kuti imuchidla komandi iya isi chidlapo Anoona? Zvinhu zvacho zvinofamba neurongwa. Hani munoona kuti imi munokotsvegwa namambo. Na, na eh. Mambo ounza nyaya kwamuri imi mounza nyaya kuvanhu. Eh. Ndozvinongoitwa kwatiri isusu mashefu aya anounzawo nyaya kwatiri. Handizi. Nyarikani. Eh. Uri wati mhosva here yekucherana? Iyi mhosva mhenyu svinu inofamba ina makore akatochadzwa kudhara. Ivo vaive wesi manje ivo vaive dai muchitoti mavaona ka mukaona vakauya kustation kwedu tikanyora madhokets avo vakainda uko vanyura isusu ema inoti ino mutemo unoti eh, kana uchinge uchida zvemarasha ekupisa chi miti inonzi koya iyi handiti ka ayo Aiwa, mosquito ko inopisa zvidhina izvi. Aiwa, kavakachongo kwete mosquito ko. Tikuti ko marasha akagadzirwa kudhara nevanogadzira marasha anocherwa kunana nhingi uku. Kuchegwa. Kusengwa uku. Eh. Eh. Wange uku. Kuwange uku. Nekupi nekupi handiti. Kana kuti mosquito ko unera. Aiwa, kwete mosquito ko. Iwaya aya manje. Eh. Ndo unopisisa chi zvidhina zvako izvi. Uye wazvichera ivhu racho panotenderwa paunenge wapiwa neema. Kunzi aiwa panapa patiri kuti vanokuvaka cherai panapa. Muchiinda muchitora mapikiseni nemarivers pakati. Ema ndiyo inenge ichiorganiza zvese izvozvo ichikuudzai kuti ita izvi. Ah, zvabuda pachena zve. Zvabuda pachena ka. Zvakuda kuti chi? Eh. Ema ngaichiuya kwandiri. Andika. Eh. Yondinyorera mutemo yese pasi kudai. Alright. Yanyorera mutemo pasi ka. Eh. Ndidle mbudzi pamba. Aiwa Ah, kavakachongwe. ah. Iwai zve. Watema muti. mbudzi mbiri. Kwakuteresa zve. Akaramba. Ema. Aiwa, aiko kwakutokuteresa. Wachera zvidhina pasingadiwi. Eh. Ema. Aiwa zve. Ema yondiudza pano Inzwai, pakuchegwa ini. imi sasabhuku. Wona zve. Wona zve ndazva iwe. Ndazva. Aiwa Nyika pakuzonapa. ndeyedu. Ya iyo ya bribery. Ema inondiudza. Muno Handiti? ai, munonyura. Ema inondiudza. Mukaona zvikasvika kwatiri. Ema yandiudza pairida kuita sei? Pairida kuti pachegwe. Eh. Shamwari uya undikuudze pano unochegwa. Eh. Undipa mbudzi mbiri. Zvimwe zvacho manje munopedzisira maa mukati manje. Mukasaenda mukati ka mambo unokubvisai nyembe iya yaakambokupfekedzai. Zvimwe zvacho. Saka pamwe pacho hapadi kukara. Kukara manje mukuona. Pamwe pacho panoda kuti imimi munoona kuti imi munogona kutoita memba yeEMA. Nhengo yeEMA inenge yakamirira nharaunda. Apa muri sabhuku zvakare. Nhengo yechi? YeEMA. Oh. Ema inojoinisa vanhu vane vari munharaunda macho munotori nevanhu vatinotogadza vanotogadzwa neema ikokoko yototi right nhingi nanhingi muno ndo vanotarisa ndo vanomiririra vachinge vachipa mareports ema ichibvunza makamira sei munharaunda kune ripoti yakati tine dambudziko rakati itoziva kuti tine nhengo yedu iri uko tine nhengo yedu iri kureva inini kureva ini sabhuku kuti ndiri nhengo yayo right right mushe mushe nyaya yakadii sakuti nhengo hakunonoki kupinda zve hakunonoki zvakungoda maprotocols chete kungozikama right Azvikandiomera pano. Pano hapachatogarike zvachose pakutopisa pano. Apa kutovava unye chaiwo. Ah, baba vanoshusha zvava. Ndiradzika panze ini. Ah. Ndiradzika panze kuita flu kudai so. Ndatoonda ne one day chaiyo. Zvekuti dai ndanga ndakaziva kuri kunzi Mwari zvake akagara akandiwanisa murume wangu kare ndichitogara nemurume wangu tichitori nemufaro kwete kuitwa kuitwa kumbunyikidzwa sezvizvi izvi pano ini. Ah. Ah. Ndakatoenda kumurume wangu tikatobatwa zvakanaka mukungoona mufaro bedzi kutongogara panapa ndichingochemedzewo. Izvezvi mwana wangu anozviziva here kuti ndozviri kuitika kwandiri? Ini zvangu ini. Murume wangu dai angocheukawo angosara achindifungawo zvake. Mafungira ndinoita ndozvaari kungoitawo kwaari ikoko ndichazvizivawo. Kudzokera kwekuri nani ini. Ah, murume anonetsa uyu. Ah. Oh. Tokunetswa ne one day saizvozvi izvi so. Chero mwana wangu akandiona andineso kuti mama ka apa mushungurudzika. Awa tofanira kukasika mumhanya unotora moms. Eh? Tofanira kukasika unotora moms. Iyo mudhara wacho watanotobvuma here zvekuti tikasvika achida kutora mukadzi wedu ano. Aiwa vamborambi. Eh. Andi mai vangu. Eh. Eh. Ha ha ha. Ah, Iwo kana uchingoti vano hakuna chionesa totoenda mangwana. Ndipewo sauti baba. Aiwa apa wotondituma ka. Aiwa baba ndoti ndipewo sauti handisi kukutuma. Handi muda kudye. Apa ona tata rongesheni mai vako hamfana iwe uri kutotenga zvinhu watotenga zvinhu zvakawanda mapoto taanavo TV. Kuitira moms pavanouya. Eh. Ndasingazivi. Ndianarongedza muno. Ndikumarongedza sei? Ndini ndarongedza ndachingononga ndikanda. Aiwa mufanira kurongedza so. Wakazosvika usiku ka baba. Bvisai uyu. Mvura yamaisa pa TV. Eh? Mvura yamaisa pa TV. Eh. Haigari baba. Eh, ne ne Ah, baba futi. Zvese matipoti tinoda kuzozvigadzisa. Tipoti inofanira kuenda paside pepoto kana uchiturika pamusoro pepoto. Ah, zvauda iwe izvi. Ona TV mwana wangu akagona apa. Eh. Anogona. Anyatsoonekwa kuti mari yezvitinha iri kuendera zviripo. Ndakaitira kuti zvoni handi mati ndoda kwaka 3 rooms apa izvezvi apa. Saka ndiye ndichionawo ndiri mumba. Ona TV. Ah, nayo uchena uchena. Baba. Iwo hauoni TV kani mama vanenge vadzokera. Aiwa. Takuona namai vako. Aiwa. Ina ndachekuona ka. Imi muchiona mama, mama vachikuonai. Imi muchiona muri two. Ah, murima maita. Tichigonana murima iri. Ah? Tichigonana murima. Aiwa. Right. Chiita kuti ugeze maoko izvi zvipinde mubhodha. Baba. Ndozviziva izvi mwana. Mai tozvipedzere. Ma? Masupageti atabika dhishi rese. Zvochengetera mama wangu. Oh, ah, mai vanodzoka zvavo. Ita chama tinoda kutofamba nhasi tonovata tatonouya navo. Hai, ini kana tatoronga tatoronga. Hatidi kuronga takarega kunonoka. Ndogeza api? Eh, zvoita apa ka. Urapa kugeza maoko. Saka patodii? Ndodii? Ndototaura na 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 nemukomana wemota. Ozotitakura. Kudi? Ah, anozoziva manje kuona kuti- Gezera mubhaketi mu. Ah, mune mvura yekumwa. Gezera mupureti mu. Zvaunoita manje ka. Eh. Mukatotaura nemukomana wemota anozoziva kuti zvoni chi vanhu avauya kuzoita se. Ah, mwanangu apo wabva wazvitengera fashani rako ukangamwa baba wako. 2 minutes watochena unoziva kugara nababa soko kwakanaka. Ndakuudzai baba. Ah. Zvamakatondiita izvozvo makatogonda ndakuonekerawo. Yeah. Ndane rimwe chishoti changu so. Eh. Zikanwa. Aiwa, iwe munhu anofanira kugara nababa wake. Unoziva vana vari mukati umu ka, vana vari kuvazhinji vari kutambura nenyaya dzekuti vanogara kwakurogwa rogwa kwamai. Baba izvi zvakuda mama ndambokuudzai. Ehe. Vana vazhinji ava vari kutambura nenyaya yekuti vari kugara kwe kwakaroorwa mamai. Ndozvana ndakuita baba. Chiri kuendera kure nemoto. Esha mwana. Hey. Eh? Kuendera kure nemoto. Oh. Ah, boys apa ndaona Vanhu wanditsvira. ndokuenda utsi manje. Aiwa. Unonditsvira. Nendichema manje. Unonditsvira. Right. Minimizer. Approach, approach izvo zviri kuda kuwira izvo. Ah ah. Approach zviri kuda kuwira izvo. Ndikutozvi approacha baba. Iyo supu usairasha. Aiwa, haisi supu iyi. Eh? Ah, baba. Bali baba chidhishi baba wavo futi. Eh? Andipikisa chidhishi chese ichi. Aina asi uda kuti mwana wangu asare nezhara. Wakutodya mwanangu ugute. Hai, toda zvekuti wayofa nezhara pano pamba baba wako. Idya mwanangu. Ah, mai tonovatora iko zvino iko zvino ndakura. Hai baba mazuva maviri ava tatinawo panapa. Haiwa, takanyatsokuona kuti Utsi haiwa. baba. Uya utsi, amira ndikuti moto. Ah, itai mama wangu, ai ndafara baba. Totonovatora. Ah, tovatora mudhara wacho. Haana hondo hondo mudhara wacho. Haana. Ndapota padiki ndamukiya. Oh, Ah, ndingaitozvisani baba. Ndaitotanga ndakutokuziva ka ndisingakuzivei. Ah, ndapaenda ndarasa mukadzi. Ndikati ndikuenda kuna baba vangu izvezvi. Ende bonga unorova manje. Ah, paenda ndarasa mukadzi. Ah, papi baba. Ende kuzoti audzwa neema kuti tisaforoma zvitina. Toda todii baba. Toita sei manje? Ah, toita plan plan, toita Ah, plan. plan. Iwe ukaenda kushuga. Haisi nyaya techozoti kuti shuga inenge apa. Tikavaka apa, unenge uchaendepi? Handichaende futi. Apa tatorongedzwa TV wo takatotenga, zvimwe Mama zvese takatotenga. vanozviramba Ah, aiwa. Mama ifanira ndiende kushuga. Ah, nyaya yakanaka. Ndisvikewo pana. Ah, titambire titambire mwana. Mafaro vedu we. Ndokuzuwa. Yamugare. Handisi. Ah, Yamugare apa. wasimbe. Ah, tosimbe. Simbai, simbai. Mwana kugara apa aiwa. Apo. Apo. Kugara pano chokwadi. Kwari kuno. Ah, tiri vapenyu. Wakadini kwadhuwa? Gara pasi mani, gara pasi, gara pasi tatu. Tusvike. Ah, Iwe chona kuya gara kugara. pasi kani naiwe. Iwe chambona kugara. Ah. Gara, yogara apa mwana kugara. Ah, muchenjere kugara pasi nekugara pasi. Muchenjere kuzvigarisa pasi makagara. Tatotonyenguka apo. Vedu we. Gara pasi, gara pasi, gara pasi. Ndapadhuze nemba. Tigara. Gara. Garisa na baba wako. Ko makadiko baba? Tafara makasimbe. Ndiripo. Mama makadi. Ndiripo mwana. Tikwaze. Wakadiwe. Eh. Wari yako. Ah, tiri nani? Ndara boys. Eh, ah, tinofara. Ah, tiri kugara. Imimi dai matoita matogadzira gadzira tafana. Hatina nguva. Ngai ndikuintroduce ika. Oh, ah, itai itai izvozvo. Aiwa, isu tichamira maintroduction ese. Aiwa, regai Ah, murosi. kuzivana kwakanaka. Ah, kuzivana kwakanaka. Newo eh. Eh. Baba kuku. Pakushiyana muchapera. Ava ndo vanonzi vamakavhu. Ita tatohondo pamba pavo. Eh, ndo Hondo mudhara ndo wacho. baba vekwangwa. Eh, ando ando amakabva ano. Vamakavhu. Ava ndo baba kukwa. Pakushiyana muchapera. Mm. Oh. Eh. Tete wangu. Eh. Ah, tafara Eh, ndo nokuziva. baba vangu ava. Shuwa, tafara nokuziva. Ndokwatari takaenda kapaya paya tichinotora bhedhi paya. Hongo paya. Eh. Oho. Saka masekuru seiko? Kopi? Kwamabva? Ah, ha. Mbokuchata kugwa. Mukomana ndaiziva kuti mukomana ari unombomira. Eh. Akasiya atenga izvo akatenga Asi TV. wazvowachena mwana. Aiwa, kudya mari. Ah, unodya mari. Tato- Kwete ziya zvandaita izvozvi. Takuda neema neema izvi zvizvi ema yakati. Unodondigirawo kashuga naimi. Kuratidza Baba kuti vangu ema. Oh. Ah, ndakatopinzwa Wow, nachinyarikanika. wow, wow. Oh. Eh. Ava kuema baba. Mama Muchikasira mazoenda kuti join mwini zve. Muchikasira kuti mwini mwini timbonzwa kuti Mwini dzei. pakutaura zvitombonzwa mungoti. Ko iwe ungosvika pano ndimambotituma here? Ndimambotituma kuti takasvika pano here tangozvisvikira pano tasvika izvo. Ah, ndaida kukasira kungobuda, ndaida kuti ndimbokasira kubuda zvangu. Hamudai. Nesu toda kukasika kubuda futi. Isu tikamira kubuda isu toda Aiwa, kutobudawo. zvandingagosiya vaenzi vari vega izvi, hazviitisi. Kuti tamboya tega wani. Izvi mari yamega muchiuya kwendiri. Kunani? Saka kamungodzoka mungodzoka. Ndaiona mama vangu. Isu tisamboya tega mumbuti kwai ndingasiya vaenzi. Ndaiya kuzoona mama vangu ka. Kuzoona mama? Eh, ndaiya kuna mama vangu. Auya sona mama. Ah. Oh, awanga wakanganwa kuti wazoperekedzwa wanga usati uchakuziva kana. Kopi? Kuno. Wazouya namudhara mudhara wanga ah vaizofamba wangachivanetsere zvako. Wanga wakukanganwa kani kuno. Aiwa. Ini Asi ndoriona. wagona. Magona vedu. Sakuri sei wakafamba bho here musi? Ah, ndakafamba musheni. Aiwa kana wakafamba bho aiwa totenda. Amene wakasarawo bho here? Ah, cheta kugwere. Eh. Ah, Ko, uyakati ndakuharare. nhaimi zvamunoti makafamba mushe kwemi makataura muchiti kudini keni Panyaya iyi futi. pamobvunzana pa asi ava vazivi kuti muri mai vepano kani Hanzi atenda notora zvitupe. nevava Eh, yaka pandakaenda kane mwana paya. Baba. Hamusati musingazive Ndini nyaya baba iyi. vemukomana uyu. Handiti ka? Mai avakauya kumba tikaita 2 days tosa. Tikazoenda kunotora chi muchitupa neuyu. Amukona. Tiri tose sefamily. Tichironga kuti toita sei nenyaya dzemwana. Saka kana muchishamisika shamisika zvokuita kunge isusu tisiri blood one blood nemukomana ka. Aiwa mukurashika. zvina manyanga riputirwe Amuputiri chi. ya Panapa here hona akahomba rume. ya ya Isu panapa Takaenda Kumeni, kachikanotora kumeni. tikangoenda zvamuna nhasi Ah, kumeni. kudzoka mangwana. kumeni Makani? Zvavari kutaura papa. Alright. Aiwa, zvatova munzeve Oh, hatisi kuda kupedzera nhamo. Zvatova zvamu- Inini iwe. Badu. Hello. Isusu nemukomana ka eh, taronga kuti hatinga Aiwa, ndingakukorektai ndambokunzwai zvangu apa ndikata sokundaiswa kunzwa. Uyu mukadzi womunhu zvimozoti madhuwe madhuwe kumukadzi womunhu hamunavo muchine chiremerera nemhaka munoremekedzawo zvivanhu. Hmm? Tichiti chii? Mukagoti mukadzi womunhu eh wamadhuwewe eh madhuwewe. Mukadzi wangu. Muchida kuti Ndopati ai ndopatiri kuti toremekedza tichiti chii? Asi ndomutupo wavo. Oh, ndiwo mutumbo. Oh, saka havane kodzero yekuti vaite saizvozvo handiti kwauri. Baba chiregai isu hatina Eh? kuverenga matare ka panapa. Haa ndambomubvunza uyu. Aiwa kana Musavhundutsire mama makutobvunza ka. vangu. Madii kubvunza tisipo. Aiwa ndimatanga ndima ndimauya nenye. Aiwa. Nditenge kutaurirana pano. Isu tasingatotaurira nemi. Ndimatoti kata tatoti Mauya Madhuwe. pamba panga handinganyarari. Pane- Pa- pane mudzimai mhuri wamai yangu. kuda kutaura. Ma- ndauya pamba penyu ndizvozvo. Asi pane mudzimai. Maifanira kudai matanga mambotoona imi. Pane kuti mutange muchitoti he uya pano he zvakazodai zvikadai. Hamuchiti muri muri kundherera ka pamba pangu panini. Kudherera ka. Chitaurai kana mapedza motiudza because isusu ah, Eh. Handito ndangoti ndikukudzei kuti Musapireko mukana mandidherera. baba. Vaudzei musape mukana. Nhai baba muparliament muri chii? Ini. Eh. Ah. Chinzvimbo muparliament hamuna. Muvillage Aiwa, hamuna. iwe haungazvizivi. Munyika ah mundiudze kuti Iwe hamuzvizivi. haungatozviziviwe. Imimi kana makatopedza Haungatozivi. Ini zvibasa ndinotova ma nechinzvimbo changu chikuru. baba imi munotora mari kunasa imi. Hapana chasingazivi. Handiti makatoretire. Mutoretire imi. Asi ndine chinzvimbo chikuru. Ah. Kuritaya chete asi checho chichiripo. Madhuwe. Nenyembe ndinadzo. Asi uda kuwestegwa nguva nemudhara wako. Mama ati kudii? Isusu tauya kuzotora. Madherere enyu baba emika imi. Ndongana kudza ndati nyaya yekuti madhuwe madhuwe yemuri kutaura iyi panapa haina inyanya. Zvikati pori pori munzeve dzangu mundowa ndowakuhwa. Mazhiriri mane zvomuda kutaura ndizvo hazvindifadzi. Isusu baba ka dai ndatokunzwirai tsitsi dai ndaenda kwamambo mainonyura motorerwa mombe dzedu dzatasangana nadzo apo nemukomana handiti hapana zvese zvaita tikaona zvibhedhaka ini ndingosova ini Iwe, nditoriwa pamambo kakwantaura haiwa ungatingotambisa nguva yako nyangwe ino ungadaenda kwamambo ndara haa ungatote iwe kazviso sezvomunhu haungakwanisi kutoti ungati waitotanga waona ini fesi Kuona kuti- noti hauzivi nezvomunhu ndotokudza ndini Alright, ndakuona mudhara Mm. handiti ndauya kuzotora mhuri yangu iyi apa handiti ka iwewe wanga uchigara nemhuri yangu iyi zvisina permission zvisina kuwirirana neni muridzi wemunhu kuita mwana akakura kudai Wakadini kuuya kana zvazvisina permission wakadini kuuya ukati zvinhu zvakaita zvina permission handisi wengozi ini handisi wehondo ini ndiri munhu akabva muvanhu uri wehondo ndosaka wauya kana nokuzeta hondo yako pano amai Watouya kuzeta hondo ndiwe rongedzerewo zvinhu tifambe Ndirongedze zvinhu zvose. Eh, rongedza zvine zita renyu titofamba Vati ndenge sisadzoke panapa. hapana munhu ari kudzoka pano uri kudzoka pana panani Sandotenda mbo kwangu. Ndatenda mama. Iwe- iwe- aiwa no iwe iwe hauna zvaunorongedza siya siya zvese Eh, unotosiya zvese Nehembe dzangu. haiwawo zvouri pamberi papo ndozvinoenda nazvo Alright, Ndizvo, full stop. zvakanyorwa panani izvozvo hayi haundibvunzi izvezvo ndizvo baba Kamuchinda tinokubatai munoenda. isu pana tinotokubatai Tora hembe. Hakuna iwe iwe eh, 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 iwe, iwe, hakuna kwaunoenda Hakuna. Aiwa mudara. Ai, ai, ai. Ah mudara, musakudza mai vangu. hatitoda kushanda nesimba toda kushanda nekuhwanana ndakushandisa chisimba changu manje pamba Mwanangu pangu zvakaenda nonditorera hembe dzangu. hayi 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 hakuna munhu unopinda Indotora hembe dzako hakuna munhu unopinda Alright, hande matu no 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 hapana baba hey hey baba tinyarika tichiti kunyarika nditi dzokerai dzokerai koko Baba. imi imi baba handidi vanhu hey Ah, ndabo- masimba mangu nwa munhu wenya Hatina kunyatsa iwe iwe ndiwauya kutorwa famba Kana mimi itwa nyaya iwe wauya yemutemo. kuzotorwa Kana itwa nyaya yemutemo mudara. hey hey Kana itwa nyaya yemutemo mudara. fambai Mudara. Mudara uyu. Mudara kana nyaya yemutemo Hey. mushandisirwa mutemo baba vangu Hey. sabhuku. hana basa no Izvo. sabhuku Ah, musashore. Handina sabhuku. Makushora nyika. tererani muno handina sabhuku Makushora nyika. Ina handina Makushora sabhuku. nyika. Mukatida matoshora Chinda kuna nyika. sabhuku wacho Ndai. Ah, vasabhuku varipo. Perekedza vanhu Ah, vasabhuku varipo. Haiwa, handina sabhuku ubomi. Ndotuma. Hakuna hembe dzako Iwe, dzoka pano. inda. Hazviti. Hazviti zvachose hazviti. Onaka, tiri vanhu vakuru huya kuno. Huya kuno. Iwe uri kuita kunge uri kuita kunge mwana muduku, handiti? Usaita kunge mwana muduku, handiti? Hapana chanotaura, unoona ndakadai so. Usandidherera pano, handiti? Ini ndine mheni. Uri mwana muduku usakara paupenyu uchiri kufa kurarama makore ari times two kudarika akwa. Ndine zvidhoma, handiti? Ndine vanhu vakawanda vakafa vari pasa nenyaya dzenharo. Ehe. Ndine mishonga wenjuga, mawakasi chaiwo. Yeah. Handina njuga yandodyiwa. Mhm. Ndine bhutsu yebhiza Mhm. pamba pangu. Yeah. Ukakahwa nebhiza ukakahwa pano patiri panapa munofira kuchiredzi. Kuchiredzi ka unovigwa uchipinge. Uchipinge munyara dzako dzekuti wabulawayo. Handirovesi munhu nezviya zvekuti anofira zviya zviya. Yeah. Ndikakurovesa nemubobo panapa panapa 2 minutes unenge watotofenda. Titoreserewo zvinhu zvese zvaunofungidzira kuti izvi ndezvemai wangu. Wapedza kutaura zvinhu zvakapa. Unotaura zvimwe nini? Unotaura zvimwe? Kuda kukupindura. Handisina time yekupindurwa. Titerera unzwe pane zvinhu zvako zvese zvawataura nyangwe. Imai titorewo zvinhu nyangwe uri uroyi hwako hwose chiuya nabwo ndiudye ini. Ndinodya uroyi hwacho ini. Kana wazviwa. Tito ubetsere mukadzi. Ah, ndinodya uroyi hwacho ini. Handimi ndodya. Baba, hatisi munhu. Ndinodya uroyi ini. Hatisi munhu anozvisimbisa. Ayaya, hakuna kusimbisa. Hatisi munhu anozvisimbisa. Ah. Ndazvisimbisa zvozourayisa. Mene yako ndoita usavi iwe. Ehe. Hayi. Ndoita seuku. Isu ngatiite sevachirume. Ngatiite vachirume ruma. Zvivindi mudhara. Ngatiite zvechirume chaizvo chaizvo. Izvo kuramba tichitaurira hazvina basa. Mukadzi mukadzi wangu. Hazvina basa. Mukadzi wangu. Saka iwe Aya, anyway. ndaifa kutokubhadharisa kutombogara. Mapedzere munhu ndezobatsira. Kugara kwawakatoita naye ndaifa kutokuita. Iwe ndiwe watofanira kuripa zvakanyanya mhani iwe. Bvudzi asaoneka. Handi wakaona mwana wako chakava chakadai. Nege no vavati tinda riri mukutodarika baba. Oh, iwe mai vacho. Handi wanga wakundikana kuchengeta. Mai mai vacho wanga wakangogara navo. Ndachisiya matambo. Ndachisiya matambo. Eh, All right. Chiitai zvomunoita. Ah, mukadzi atotouya. Eh, ataura ya no problem. Chiitai zvomunoita. Asi asi anga ari sei? Pane zvekuti zve. Mama ngiremeseri. Ah, iwe chinyange ndomubvunza iye. Ini haungandibvunzi. Atoona kuti kana munhu achinge amubvunza kuti inorima kumuforo here inoenda kushe here inofamba here zvakanaka kuti imwombewo Kewo yakangodaro. panga wairasa ukasaitsvaka hanti waiziva kuti pamwe basa rairasa kufadziwa. Right. Ukatsvaka ipapo ka Eh. pane time yekuti ukatenga ng'ombe handiti ikange ichitiza mudanga unomboisiya wozoona kuti yakuwanikwa pairi wochitora. Ah, nekezvo ndaka ndakakutambisa chitora. Rakachongwa sekuru gokwe baba kushanda nekushata. Capital Studios Pro. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Vari pajoni. Itai muchifunga baba namai kumusha. Vari pamusa. Gore rino rakaoma mvura haina kunaya. Gore rino rakaoma kumusha mbesa dzakatsva. Itai muchitumira zvekudya kumusha. Kwamunowana mombe dziri kutengeswa nemari yembudzi. Mbudzi dziri kutengeswa nemari yembudzi. Nzara yabata. Mombe dziri kutengeswa nemari iwewe haungazoda. Mbudzi dziri kutengeswa nemari yehuku. Zvakatotsva itai muchifungawo hama dzenyu vari pabodzi. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba namai kumusha. Vari pamoza. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba namai kumusha. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba namai kumusha. Mombe dziri kufa, mvura haina kunaya. Vanhu vafa nenzara, mvura haina kunaya. Tingazvikona seiko nhai baba? Tingazvikona seiko nhai baba? Baba namai vari kushupika, isai musoro pamwe. Vari kumusha vari kushupika, isai musoro pamwe. Rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinoredza. Ndafona vana vakomana rori ranga rakatakura chikafu hanzi kwai rori radonha. Ndabva ndatomhanyako, ndabva ndasvika pano achitora chikafu achibva chabva chachisa mudzimba dzavo. Ndabva ndokotora changu chisaga chechibage nechimwe chisaga chechibage chechi2 ndatora chebhinzi ndagirabva nayangu epamaionini ava. But aiwa, izvo hazvisina basa nemi, asi nyaya hombe ndepekuti rori radonha vabereki sozviwe. Usanyime hama dzako vakanyunyuta pamberi paMwari, unofuma wave nechivi chokunyima Mwarira. Anodaro mubhuku yaIsaya, usakanganwe verudzi rwako, usakanganwe veropa rako iwe. Yeah. Rangarira baba. awedzerwe panyika. Rangarira vabereki vako, mazuva awedzerwe panyika. Zvimwe zvose zvine hangamwa izvi, zvine hangamwa. Anokangamwa ya, anokangamwa hangamwa kani, anokangamwa mafaro, anokangamwa ya, anokangamwa chubeki inokangamwa iyi, inokangamwa yevasi, inokangamwa iyi, inokangamwa iyi, anokangamwa ya, anokangamwa. Ndiani ari kunoka pagedhi pangu kunge munhu anopenga? Sorry muroora, ndisekuru Gogo akachongwe. Ah, wewe. Naye akomana, moita muchandiurayira gate. Sorry Chira, sorry Chira. Wakasimba here muroora wangu? Tiripo makandiwa, muna kubetserwa nei? Ah, yapaita misunderstanding kumba uko. Izvezvi munongouya, muna kana kufona kuti muroora ndakuuya. Maiwe, sorry Chira. Potse pazuva zuro ndafona. Ndakatohwa kunzi kushanda nokushanda wakaimba kutauni kati arikidza ndino. Kose musina kundiudza naye muroora. Muda kuudza kuti takavaka imba muri kanzuru here imi? Makanzuru here muda kuudza kuti takavaka imba imi? Aiwa, anyway. Muroora tatatouya kuno tatotaura namai. Kumba uko taita hedhoni yezhara kumba uko. Ah, hedhoni chaiwo. Mai vachinotarisa mugaba reufu wane ahufu hamuna. Brandi bastard, baba vakapusa stereki, chiri kushota pamuri ishavu imi. Munondiudza kuti imimi nemukadzi wenyu matadza kubatanidza pfungwa kuti mutore mari yamakwirisa bhazi kuti mutenge chibage. Kwete Chira, pane mota yanga ichitenga ng'ombe kwedu uku ndoyatatojampira ndikati zoenda kudhorobha. Ndinopinda mairi mumbudzi imomo ndiuye. Kana vanotatengesa chibage hakuchina, chibage chakapera. Tatofa nezhara kumusha uku izvozvi. Mazuva mana tichingomwa mvura. Dhona ari kuuya, endai monyesa masango asabhuku mpuwe chikafu kumusha uku, handisi madhona isu. Yowe. Iye zvake kushanda nokushata uripo here? Unaona mungandihwisisa muroora. Kumusha hakusi kudodzokereka. Ndo Ndaza bhurugwa rodonha uzoona bhurugwa richasungiki. Rodowa. Haapo mwana wenyu wamafambira. Kana muchitobuda motomubata pafoni yake iye yakafa yaasisachashandise. Ndopamunotomubata ipapo. Ndibvirei pagedhi pangu. Gore rino rakaoma usamboratidza umboko uchirasa baba namai uchiti hameno ikoko kumusha kwakaoma usamboratidza umboko uchidya nekurasa uchiti kumusha ndikoko gore rino rakaoma usamboratidza umboko uchirasa hama dzako uchiti kumusha ndikoko rino igore renzara rino igore rakaipa rino igore renzara rino igore rinoredza hama 1 huku yemurombo haibereki tatumirwa neano eduwo tatumirwa neano mareja vanofomore murodhi zvimwe zvonzi zvarasika zvimwe zvonzi zvadai woti wotenga wogara unoenda kuchigayo vakomana vezvigayo vari kusipureya zidende riya kuti rufu hwako hunosara hwakarembera hwanamira muzidende muya ah. Ah, zvakaoma totokona manje kuna mwari dai mvura yanga yanaye nekutoibvisa kahwani patongodzvara ipapo gore rino kune nzara masivanda masivanda kwaita nzara gore rino kune nzara apiriwe apiri kwaita nzara chihera kune nzara sahwirawe kumusha kwaita nzara manyoni kune nzara mudiwawe gore rino kune nzara tewa kune nzara sekuru Zvakatsvawo chawawanawo ndipawo wamai vangu, chawawanawo ndipawo hama yangu. Rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinoretsa, rino igore renzara, rino igore rakaipa.